chinondinasira, chinondiumba. Let me align to your will. Hallelujah. Patiri kunamata ipapa tinongokumbira also kutogona kufudzwa naMwari wacho. Nekuti Mwari vanotaura nguva dzose. Asi pamwe pacho we are stubborn. Mwari anenge achikudza kuti ite chakadi. Pamwe pacho tinongoverengera. Ndinozozvona mangwana, oramba angova mangwana, hazvichatozobatike. Asi toda kungokumbira nyasha kuti quicken our spirit to prompt obedience. Kuti Mwari pamangotaura shoko, pandangobvumirana neshoko iroro, quicken me, arrest my spirit. Kuti you will not let me go unless I have fulfilled that what you have said. Saka ngatingoenda pamberi, iwe ndo unozviziva. Kungoti Baba ndigonesei kuzvininipisa. Pamuri kuda kundifudzira, ndigonesei kuti ndingoteerera. Help me to humble myself and follow your leading. Pandiri kutsvaka chiso chenyu, ngatingodzokerai pamberi paMwari. Tichingokumbira nyasha idzodzo pamusoro poupenyu hwedu. Mweya Mutsvene makanaka, makatendeka. Oh, Mwari wenyasha zhinji, we thank you, oh glorious God. Mweya Mutsvene tinotenda nenyasha dzenyu Baba. Mutsvene waIsraeri, muri mufudzi akanaka. Munoti makwai angu anonzwa izwi rangu uye ndinoaziva. Baba, tauya mangwanani ano Mweya Mutsvene waMwari, tichikumbira nyasha dzekugona kufudzika. Pamwe pacho munoda kutifudzira nedzimwe nzira Baba. As we reason ourselves out of your will, oh God. Mangwanani ano tiri kukumbira nyasha Mutsvene waIsraeri. Tiri kukumbira ngoni Mweya Mutsvene waMwari, kuti mutigonese kuva vanhu vanogona kufudzika, kuti tigonese kuva vanhu vanoteerera imi Baba. Munoti makwai angu anonzwa izwi rangu. Baba, tizarurirei Mweya Mutsvene waMwari, kuti pamunotifudza kufurikiza nevafudzi vavakatipa, Mweya Mutsvene tinogona kunzwa izwi renyu. Mweya Mutsvene tinogona kuona kureva kwenyu muupenyu hwedu. Mangwanani ano tinokumbira nyasha Mutsvene, tinokumbira mweya wekuzvininipisa, tinokumbira mweya wekuzvidzora Mutsvene, tichikumbira nyasha dzenyu Mutsvene, kuti dzitigonese muchinda werugare, kuti dzitibate Mweya Mutsvene waMwari, kuti mutifudzire kwamunoda Baba. Pamakati munotifudzira pamafuro manyoro, munotisesedza pamvura dzenyu dzinozorodza. Mangwanani ano Mweya Mutsvene waMwari, mangwanani ano tinotaura nyasha, mangwanani ano tinotaura kugonesa kwenyu. Mutsvene waIsraeri, tiwanirei nyasha. Kwatiri kuuya in our individual capacity, kwatiri kuuya sekereke Baba, tigonesei kufudzwa nemi Mutsvene, tigonesei kufudzika Ishe wemasimba wose. Bvisai mweya yekuzvitutumadza matiri, bvisai mweya yekuzvikudza mukati medu. Tinokumbira nyasha mweya yekuzvidzora wamasimba wose, tinokuongai Mweya Mutsvene. Tinotaura nyasha dzenyu, tinotaura ngoni dzenyu nekuti makatendeka. Remasvika rakasviba Mweya Mutsvene, nezita raJesu wamasimba wose, puwai mbiri. Tinokutendai nenyasha dzenyu Mutsvene, tiwanireiwo nyasha, tigonerei samasimba wose, muzita nemuropa raJesu. Haleluya, amen. Tinongodzokera pamberi paMwari zvakare. Patakapinda in the second half of the year, takapinda tiine revival yakatiitira zvakanaka, yataifamba nedingindira rekuti hanzi simba raBaba riri pamabvi. Asi takatarisa this phrase, simba redu sevatendi riri pamabvi, simba redu riri pakunamata. Takatarisa shoko ratiri kuburutsirwa pakati pano, it is emphasizing the power of prayer. Hallelujah. Takatarisa zvakare imo mushoko raMwari, tiri kuona kuti by persistent prayer and heartfelt prayer, the challenges and obstacles of life were overcome. Hallelujah. Saka mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Ndinoona kuti rimwe dambudziko ratinoita nderekuti patinonge tichiti toda kunamata, our mind tend to wander away. Panenge pane zvinhu zvinopa upenyu, pfungwa dzedu dzinorasika.
With that in mind, toda kungoenda pamberi paMwari. And we want to pray against the spirit of wandering in prayer. Hallelujah. Baba has been teaching us the power of prayer. Kuti, you can pray yourself out of problems. And you can pray yourself into blessings. But you cannot pray yourself out and pray yourself in if your prayer life is not centered on Christ. If your mind is all over when you pray. Muvenge anoziva the power of prayer. Akasaka akavaona kuti, how do I get you? I will distract you when you are praying. I will come and I will put so many thoughts. Pane zvinhu zviri kufanira kutiraramidza, pane zvinhu zviri kufanira kutiyambudza, anobva atiunzira mifungo yakawandisa kuti our prayers are rendered ineffective. But we just want to pray against the spirit yekuti wandering in prayer. Unoona James 5:16 anoti, the effectual fervent prayer of the righteous availeth much. Zviri kureva kuti iprayer yaitwa nemoyo wose, in one accord within yourself. Mind, body and spirit zviri pamwe chete. Ndiwo munamato uri kunzi munamato une simba, munamato unoputsa nhare dzewakaipa. Mangwanani ano toda kungokumbira nyasha, tichingozvikumbirira kuti Baba, when I come before you, help me against the spirit of wandering. Tinogona kutoti right now patiri kutonamata, yes tiri kunamata, but pfungwa dzinomborasika. Unogona kutofunga kuti ndasvika kumba tichanodyei. And aina my uniforms evana. This week it just wait to say. But it's a time that is meant to be praying. But pachinzvimbo chekunamata tiri kutoronga dzimwe at the same time. How can then our prayer be effective when we are divided between ourselves? Saka toda kungoenda pamberi paMwari. Tingokumbira nyasha kuti help us to bring every thought into captivity. Help us to master our minds. Kuti kana yangu kunamata, yes, no one is immune to this. Satana anotokanda tuma arrows twake, but we need to be able to master. We need to be able to bring every thought into captivity. Ngatingoenda uchingonamatira your prayer life. Kuti pandinongo zvimisikidzira kuti this is my time to pray. This is my devotion time to pray. Ngapashaikwe chinonditadzisa kusangana naMwari. Ngapasaikwe zvinhu zvenyama ino zvinonditadzisa kupinda muhwapo hwaMwari. Ngatingodzokerai pamberi paMwari with that prayer point. Tichingokumbira nyasha, and we are rested in our individual levels at our the church level. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Makatendeka ishewe basimba wose. Mwari wenyasha tinokuongai. Mwari wenyasha ndinokurumbidzai mweya mutsvene. Ishe wangu munotaura mushoko renyu Baba, that we war not against flesh and blood, but against the powers, the principalities of this dark world. Baba, tinoziva kuti kunamata kwedu kunorwiswa newakaipa, nokuti muvengi anoziva simba rekunyengetera. Mangwanani ano we come before you, O Spirit of the living God. Tichinamatira our prayer life, O God, that you may edify us, that you may enhance us, O Lord. We bring every thought into captivity. Kuti nguva yatinozvimisikidzira Baba, kuti inguva yekukunamatai Baba, pashaikwe mufungo Ishe inorwisana nekunamata kwedu, pashaikwe mufungo Ishe inorwisana neupenyu hwedu. Grant us the power, O God, to bring us every thought into captivity. Grant us the grace, O God, to master our minds, O Spirit of the living God. Baba, tinokumbira nyasha, tinokumbira ngoni, atigone kukunamatai tiritoka. Mangwanani ano tinoya kwamuri mweya mutsvene. Imi mweya mubatsiri chidzidzo chakabva kuna Baba. Imi makati muchatibetsera Ishe wemasimba. Imi makati muchatitungamirira kudzoka kwamuri mutsvene. Mangwanani ano chitigonesai Baba, chibatai maoko edu mutsvene. Tinokumbira nyasha nekugonesa kwengoni dzenyu, kuti patinonyengetera Ishe, minamato yedu isvike Baba, irege kugumira panzira, irege kutadza kuakomplisha zvainenge ichifanira kuakomplisha nokuda kwemuvengi anenge atibira nguva yedu. Mweya mutsvene nezita raJesu, may you sanctify our worship unto you. May you sanctify our prayer life, O God.
izare neukuru hwenyu mutsvene, igazare nekugonesa kwenyu samasimba ose. Mwari wenyasha zhinji tinokuongai, mweya mutsvene tiri vatera. Ishe wangu tidzidzisei, vadzidzi vakauya kwamuri Baba, vakati Ishe tidzidzisei kukunamatai. Mangwanani ano tinouya kwamuri sekereke, in our individual capacity, in our collectivity, oh glorious God. Tidzidzisei kukunamatai, tidzidzisei chinamatwa ichi Baba, kuti patinokunamatai Baba, tikunamatai mumweya nemuzvokwadi, mweya mutsvene nezita raJesu. Mwari wenyasha zhinji ndinokutendai, Mwari wenyasha zhinji munogonesa. Munoti vanokumbira vanopiwa. Tinobvuma utera hwedu Baba, hatiwande kubva pauri mutsvene, asi tinokumbira simba rinogonesa, iro simba rinokuta zvose Baba. Ngaritipfeke, ngaritigonese, ngaritiumbe nekutivaka mamuri Baba. Ishe wemasimba wose tinokutendai, ndinokupai mbiri mutsvene. Rumbidzwai Jehovha muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Nguva dzedu dziri kufamba. Haleluya. Ndinoziva kuti maprayer points edu anyanya kurerekera kwatiri kuti Lord help me to be a faithful steward. Mwari ndigonesei kuva munhu anogona kufudzika. Grant me the grace to be centered and focused on you when I pray. Hallelujah. Nekuti ukatarisa kuti kereke inotangira nesu, tiri in our little corner, uri wega sedunga munhu, uri wega nemhuri yako, ndo panotangira kereke. Saka zvakanakira at that level, patinozouya at our aggregated level as a church, we become a blessing and a true blessing to each other. Nekuti Mwari uyu pavari kudzoka vadikani, havasi kudzokera a bride who is playing church. Havasi kudzokera mwenga ari kuti ndiri kutamba church, I am playing church, ndiri muchechi asi ndiri munyika. Ari kudzokera vanomutsvaka mumweya nemuzvokwadi. Hallelujah. Mwari vamasimba wose ngavangotigonesa. Pauro anoti ndinomhanya, handimhanye semunhu asina chinangwa, handirwe semunhu anoreva mhepo. Saka patiri kumhanya mujaho uyu wekutenda, ngatiumhanyewo nechinangwa, tichiziva kuti pane kwatiri kuenda. Haleluya. Tichinopedzesa toda kungodzokera pamberi paMwari tingoti Baba, iva muchava muservice yanhasi. Haleluya. Hanzi mukadzi aibuda ropa akanzi kutenda kwako kwakuponesa. Hazvina kunzi kubata kwawaita mupendero wenguo yangu ndiko kwakuponesa. Zvakanzi kutenda kwako kwakuponesa. Zvichireva kuti there mustn't be any misunderstanding, kuti afunge kuti nekuti ndabata jira zvandiponesa, asi kutenda kwake that Jesus responded to, akati kutenda kwako kwakuponesa. Saka zvatauya tichitenda Mwari mangwanani ano, zvatauya takatarisira, zvatauya takatakura nekutenda kuti Baba pandauya kutsimere ruponeso, Jehovha sanganai neni, kuti Baba ngazvizadziswe maererano nekuda kwenyu. Iye anoti ndinoita zvikuru zvinopfuura zvamunofunga nezvandinokumbira, kuburikidza naYeshe wedu Jesu Kristu. Mangwanani ano toda kungoti Baba, zvamuchava kuupenyu hwangu ngazvizadziswe pamusoro peupenyu hwangu. Itai zvamuchada mugotekwa rino, nekuti Jehovha makatendeka. Hanzi he satisfies the hungry soul. Tingoti Baba, tauya nemoyo ine nyota, tauya Baba tine nzara. Oh, satisfy us with your goodness. Ngatingodzokerai pamberi paMwari and tingosuma service kungoti Baba, let your will be done. Let your goodness pass before us. Mweya mutsvene nezita raJesu, makatendeka mutsvene waIsraeri. Ndinotenda mutsvene wenyasha zhinji. Moses anotaura kwamuri Baba, akati if you say you have known me by name, if you say I have found favor in your sight, let your goodness pass before me, O God.
and you granted him his desire, oh God. You caused your goodness to pass before him. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus. Mangwanani ano muchene. Nyasha zenyu ngazirege kutifura. Mangwanani ano muchene. Tinouya nekutenda Baba. Nekuti pasina kutenda. Ashigone kukufadzai Baba. Tauya nekuonga muchene. Kuti muri Mwari vasingakundikane. Kuti muri Mwari munogona. Makatinakira mangwanani ano. Goverai mumwe nemumwe muchene. Sekukumbira kwake Ishe wemasimba wose. Nekuita zvikuru zvinopfuura zvatinokumbira. Nezvatinofunga Ishe wemasimba. Mwari wenyasha zhinji tinokuongai. Mwari wemanyasha zhinji torai nzvimbo yenyu. Mangwanani ano Ishe wemasimba wose. We worship you, we honor you. Mweya muchene wa Mwari. Ndimi makati muchava wa muchava. To every challenge and obstacle, to every situation in this sanctuary. Iwa muchava Jehova wewondo. Makati kurwa ndekwenyu muchene werugare. Wamasimba wose tinotaura nyasha. Tinotaura kugonesa kwenyu muchene. Tiwanirei wanyasha mangwanani ano. Nokuti muwapo wenyu muchene wenyasha. Muna zvinofadza zvizhinji muchene. Tauya kugachidzwa zvaumambo wenyu. Tauya kugamuchira zvaukuru wenyu. Kubata kwenyu kunoshamisa muchene wenyasha. Tinokuongai, tinokumikidza service ino. Muruoko rwenyu mweya muchene wa Mwari. Ngaitakurwe musimba renyu muchene. Ngaitakurwe mukuyera kwenyasha dzenyu. Muite sezvamunoda pakati pedu. Iro zita renyu rigokudzwa Baba. Tinotenda nenyasha dzamatiwanira. Dzekubatirana nenhume dzedenga. Kuti tikurumbidzei nekukupai mbiri. Tichiti makanaka, makanaka Baba. Makanaka, makanaka muchinda werugare. Makanaka Jehova zvashamisa. Orashatara bosheka. Ramanda yakashika rakashima. Rakatatara bosata rakashima. Oria boshaka rakashima. Tinokuongai, tinokutendai. Torai nzvimbo yenyu muchene. We welcome you in this place. This is your home, oh God. You say unless you build a house, the laborers will labor in vain. They will labor in vain without you, oh God. We do not want to labor in vain, oh God. May you take over this service, oh God. May your will be done in our midst. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we worship you, we honor you, oh glorious God. Torai nzvimbo yenyu muchene. Tinokugamuchirai, tinokutendai. Zita renyu ngarikudzwe Baba. Ribatwe neuchene. Muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Ngatingopai Mwari chipo chekutenda ndichidzosera nguva kupraise and worship. Hallelujah. Vari kufara chete maoko mudenga yaka muzita raJesu. Hallelujah. Ipo itamere kuna Jesu. Hallelujah. Jesus. Ndiwa yumufaro watinawo. Tewa Jesu yumufaro watinawo. Ama ndiwa yumufaro watinawo. Tewa Jesu yo. Ama ndiwa yumufaro watinawo. Tewa Jesu yo. Iwa ndiwa yumufaro watinawo. Tewa Jesu yo. Jesu adambura makasho.
Jesu yo. Amati wo yu mufaro watina wo. Tewa Jesu yo. Adamura makaso. Jesu adamura makaso. Ukololo mi donyu kanalo. Ay bondilu bambe. Ukololo mi donyu kanalo. Dilu bambe. Ukololo mi donyu kanalo. Dilu bambe. Ukololo mi donyu kanalo. Ay badilu bambe mina. Dilo kenanalo. Ukololo mi donyu kanalo. Mina dilu bambe. Dilo kenanalo. Amati malite. Hayo. Hayo. Amati malite. Hayo. Hayo. Matata hayo. Amore na Jesu alite. Ayo. Ayo mati. Amati malite. Ayo matata. Ayo matata. Amati malite. Ukololo mi donyu kanalo. Ukololo mi donyu kanalo. Ay badilu bambe. Awesome, awesome, awesome. Hayo, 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 hayo. Hayo, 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 hayo. Amati malite. Matata hayo. Hayo, hayo. Amati malite. Hayo matata. Hayo matata. Diri hayo, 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 hayo. Diri hayo, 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 hayo. Hayo. Diri hayo, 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 hayo.
angeka kulungise. My God, akuku Jesu angeka kulungise. Akuku Jesu angeka kulungise. Oh yebo ngiyazi, yebo ngibonile Jesu. Akuku Jesu angeka kulungise. Oh yebo ngiyazi, yebo ngibonile Jesu. Akuku Jesu angeka kulungise. Oh yebo ngiyazi, yebo ngibonile Jesu. Akuku Jesu angeka kulungise. Ezintweni zonke, ebunzimeni bonke, uJesu uhamba nami, ingakho ngithi haleluya. Ezintweni zonke, ebunzimeni bonke, uJesu uhamba nami, ingakho ngithi ake yebo ngiyazi, yebo ngibonile uJesu. Akuku Jesu angeka kulungise. Oh yebo ngiyazi,
Makazoza msoro wangu na mafuta omweya chiero changu
We worship you, we give you glory. Hakuna kupinda Yesu, hakuna umwe kupinda Yesu, hakuna Jesus, hakuna umwe kupinda, hakuna walingani Yesu, Yesu mabandani yako hakuna kuchina, hakuna umwe mukuru sema hakuna kuchina, mululu utiri hakuna walingani
Jesu ndiye anonatsa kutungamirira makanaka Jesu mangwanani ano makanaka hakuna hamba mangwanani ano hakuna anorapa maronda kunze kwenyu hakuna wakafanana nemi zvakare mangwanani ano Jehova hakuna nzvimbo yemusingazivi kubasa kwedu kudzimba dzedu kumhuri dzedu kuvana vedu Mwari vari kudenga mangwanani ano hakuna tauya pamberi penyu Jesu nekuti tatsvaga tikasaya nekuziva kuti hakuna anorapa moyo hakuna anorapa maronda imi Jehova imi Changamire imi Jesu kuroverwa kwenyu pamuchinjikwa kuroverwa kwenyu paKauvari kukatisunungura mangwanani ano Mweya Mutsvene mangwanani ano Jehova makafanira kungorumbidzwa makafanira kungonamatwa mangwanani ano hakuna wakafanana nemi. We worship you Father, we give you the glory nekuti hakuna wakafanana nemi. Imi Mwari mati munoenda nesu imi Mwari mati nzvimbo yose munoiziva mangwanani anotauya mangwanani anotaungana paprayer center mangwanani ano nzvimbo yomunoziva nzvimbo yokuunganira imi Mwari yamakati prayer center panzvimbo yokunamatira panzvimbo yokuungudza panzvimbo yokurumbidza mangwanani ano Mweya Mutsvene ngaarumbidzwe Jehova ngaavongwe nekuti vakanaka. Thank you, Jesus. Woo. Rakafanira kunamatwa kuna zito rakafanira kunamatwa Jehova makafanira kunamatwa Jehova makafanira Jehova wakafanira kunamatwa kuna zito rakafanira kunamatwa kuna zito rakafanira kunamatwa Jehova toveka vakafanira kunamatwa imi Jehova hakuna sita hakuna sita iro sita ra Jehova ra Jesu sita ra Jehova sita ra Jesu sita ra Jesu sita ra Jehova sita ra Jehova
zita iro rakafanira kunawa kashaya zita iro rakafanira kunawa Jehovah Jireh Jehovah Nisi Jehovah Jireh Hakuna zita Hakuna zita Hakuna zita Iko hakuna zita Hakuna zita Jehovah Jireh Jehovah Siba Jehovah Jehovah Jireh Jehovah Jireh Jehovah Nisi Hakuna sita Hakuna sita Hakuna sita Hakuna sita Jehovah Jireh Jehovah Jireh unofanira kunamatwa unofanira kufua mbiri angava mangwanani angava masikati angava madekwana Mwari munofanira kurumbiswa munogara nokusingaperi muupenyu hwedu munogara nokusingaperi muupenyu hwedu munorapa munopa muri musimudzi munochengeta Mwari vekudenga tinotenda tinovimba nemi tinokurumbidzai nekuti munogara matiri tinokurumbidzai nekuti muri mutsvene tinokurumbidzai nekuti makanaka tinokurumbidzai nekuti mugere muhana dzedu tinokudai mweya mutsvene tinokurumbidzai wakakodzera nembiri yose hanzi hakuna rimwe zita rakafanirwa kunamatwa kunze kwaraJesu panguva ino. Let's give glory to God. Toda kuti praise and worship again. Mutipe song. All glory and honor belongs to God.
Take all the glory. Oh, the glory. Oh, my mighty God. Take all glory. Oh, the glory. Somebody say, for your faith, your faithfulness, your power, of the glory. Again. For your faith, your faithfulness, Lord, your power, and your love. Oh, the glory. Take all, take all. Oh, the glory. Oh, the glory. Almighty God. Oh, take all. Oh, the glory. Take all. Take all. Lord, all the glory. All the glory. Almighty God. Take all. All the glory. Lord, for your faithfulness, your power, your power. Yeah. All the glory. All the glory. Lord, for your faithfulness. Yes, sir. Your power, your power. All the glory. Take all, take all. All the glory. All the glory. Almighty God. Take all the glory. all the glory. All the glory. All the glory. For your faithfulness. For your faithfulness. Your power. Lord, for your faithfulness, your power, your power. All the glory. Lord, for your faithfulness, your power, and your love. Oh, the glory. Take all the glory. Take all the glory, Lord. Take all the glory for your power, your faithfulness, Lord. Take all the glory, Lord. Take over, Mweya Mucheni.
Take all the glory, Jehovah. The King of kings, the Lord of lords. The Alpha and the Omega. The beginning and the end. The Amen. Take all the glory. For your power, your love, your faithfulness. You are great. There is no other God beside you. Take all the glory, Lord. Take all the glory, Jehovah. Take honor, take all the glory. Makanaka Jesu makarura. Munenyasha Mwari. Take over, Marwe. Take over, Lord. Take over, Jehovah. Take over. Moto when you go zare paritari yenyu Mwari. Moto when you go zare, Jehovah. Take over. Let your spirit fill this whole place in the mighty name of Jesus Christ. Take over, Muyemucheni. Take over, Marwe. Take over, Jesu. Manorwara ngavaporeswe Mwari. Vakaremerwa ngavasunungurwe Mwari. Take over, Jehovah. Take over, Marwe. Moto, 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 moto. Tinoshedza moto, moto, moto wenyu Mwari. Moto, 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 moto. Moto, Jehovah, moto wenyu. Take over, Holy Spirit. Take over, Jesu. Take over, Marwe. Take over, Jehovah. Muchene makanaka, muchene makachena. Glory be unto Holy Spirit. Muchene makanaka. Mighty name of Jesus. In Jesus' mighty Makanaka, name. Marwe. Father, we thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. It's nice to be here. It's nice to be here. There is no other God besides God. Panguva ino ndo vatiunza pano. Funga maaccidents akaitika mukati muupenyu hwako Mwari achingokurwira. Zvirwere zvakauya Mwari achingokurwira. There is no other God besides the Holy One. There is no other God besides our Creator. There is no other God besides the mighty God, the Creator of the universe. Panguva eno ngatigamuchire mweya mutsvene tichingova mbiri yese muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Today is the day that the Lord has made, and we shall be glad in it. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. And Mwari vakatida vakatipa vafudzi Pastor Jirishi na mama panguva ino ngativatambireiwo tichivafarira muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Ndafarira paintercession panzi namatira mweya wokuti ufudzike. Handiti Mwari ngavatwanire nyasha zveshuwa tifudziwe nevafudzi vedu muzita raJesu. Haleluya. Ngatingofarira president worship zvakataridzika. Handitika muzita raJesu. Haleluya. Mokwanisa kugara henyu pasi tichiendera mberi nokukwazisana. Ngatikwazisei maboard members ese muzita raJesu. Hallelujah. And our Sunday school muriko here Sunday school. Hallelujah, hallelujah. Ngatikwazisei Sunday school muzita raJesu. Hallelujah. Bye. Ngatikwazisei ladies board and men's fellowship and wese anongonzi leader muzita raJesu. Hallelujah. Chingozvikwazisawo in that way. Chingozvitarisawo pamira. You've got your own invisible mirror. Chingozvitarisa pa-invisible mirror iroro ungozvikwazisawo muzita raJesu. Hallelujah. My youth and teens, ngatikwazisei vana vedu my youth and teens muzita raJesu. Hallelujah. Takafara zvikuru pakanzi youth day hanzi dress like a youth. We tried. Pa-teens day zvikanzi dress like a teens. We tried. Handizivi pa-Sunday school apa but tichadressa sei? Tichapfeka madhaipa here? Sunday school iri kuyawo manje manje hamene tichanzi dressai like chi but zvakanaka tinokudza Mwari.
Ma-online viewers, ngati kwase ma-online viewers, muzita raJesu. Hallelujah! Wese anongonzi baba naamai, ngati ngomukwazisa iwo. Anditika, muzita raJesu. Hallelujah! Yava nguva yema-items, tichatanga na ana shechara kupa ane memory verse, toenda pa youth announcements, pachaya representative wavo, then tozopedzisira ne Brownfisher cell group. Saka ana shechara kupa, are you ready? Oh yeah. Ngati muomberere maoko achiuya. Good morning, Pastor. Good morning, church. Today I'm going to tell you a memory verse. Ephesians 6, verse 1. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment, with promise that it may be well with you and you may live long on the earth. Ngati muomberere maoko mwana wedu anogona uyu. Ma-youth hanzi muna announcement pana representative ndiani. Ngati muomberere ma-youth achiuya. Hanzi ngati muomberere the rip. Youth rip. The youth rip is coming. An energy. Good morning, church. Ndakamirira my youth regarding the event here tinayo. We have an event muswa 5 September. It's a youth dinner. So abereki tati kumiro muregere ma adults, my young adults. Abude mudzimba. Wauye ku dinner. It's gonna be from 6 to 10 muswa 5 September. Thank you very much. Thank you. And my youth, kwaita dinner anditika. Tichangoya uchidongorera pa window tichidya nechinhuwidza zvame muchidya anditi my youth. Brownfisher cell group. Brownfisher cell group muri ready. Angati vaomberere maoko vachiuya. Hallelujah, church ya Jesu. Isu se Brownfisher da umbo witreo item yedu. Munosha misa imi mesaya munosha imi mesaya munosha misa imi mesaya munosha misa imi mesa mupenyu wangu munosha mesaya Misa, mu business rango muchacha Messiah atarabaya munosha misa mupenyu wangu muchacha Messiah atarabaya munosha misa tupinza tichiti Messiah mucha Messiah
muzita raJesu. Ndimwari vanoita minana vanoshamisa muzita raJesu. Panguva ino yava nguva yema-visitors. Any visitors vaenzi, those who vatanga kuya pano nhasi, mokwanisa kusumudza maoko enyu. I can see that hand. Visitors vaenzi, even vakatanga kuya last week but vasina kukwaziswa zvakasarudzika, mokwanisa kusumudza maoko enyu. Thank you. Tichikumbira kuti mukwanise kuya kuno kumberi tizokukwazisai the root way. Muzita raJesu. You may come forward. Ngativaomberereiwo. Ngatirambe tichivaomberera maoko maenzi vedu. Rambai muchiombera maoko kusvika vese vasvika. Maita basi. Our visitors, do we all speak Shona, understand Shona? Do we all speak Shona? Do we all understand Shona? So should Shona. Okay, but you're also welcome if you want to greet yourself in any language that you're comfortable with, whether it's in the valley, right? Okay, Sagari Gainta Rangune Shona. Okay, this is Tindakanganwa. Mapepa mapiwai. Pane one you know to about about our church. And then because it are ringwere kuti munofana kufila ma details enyu kuti tizokuziva kuti tozokwanisa kufonera yanditika. And also panopera service inoi. Tukumbura pane masofa pakanzi connecting lounge murikuona apo. Ndo pamunosangana na secretary after the service anditika. Panguva ino toda kuti tipe ma introductions. Saka ndokumbura kuti introduce the way andichaita nayo. Ini ndinonzi Mrs. Mgando, ndinobva kuRandburg, ndiri kupinda pano Pastor Jiriji na mama vakagara apa, ndo vafundisi vedu. Also mukwanise kutiudza kuti matiziva sei? Matiziva pa through social media here uri pana kukoka here muzita raJesu. Mangwanana akanaka. Ini ndinonzi Mai Hoto. Ndinogara Kragersdorp. Ndakokwa na Miss Chapenda vakagara kuBekuku. Thank you. Amen. Indonzi Sister Princess. Ndogara muRoadport. Ndakokwa na Maikeri. Thank you. Hallelujah. Inini ndinonzi Maipfudzai ndinogara kuHorizon. Ndakokwa na baba namai Mashava. Amen, church. Indoitwa Ludon. Ndakokwa na mama wangu agara hapo, twin brother yangu, ndogara uSonapel. Ameni. Aiwa indotenda Mwari zvakanyanya kuva pano. Inini ndinonzi Mai Mudiwa. Ndiri mai vaMrs. Betswana. Saka ndinotenda Mwari. Ngativaombere maoko munokwanisa kutora chinzvimbo chenyu asi musakangana after service handiti munosangana na secretary. Thank you so much. Ngativaomberere maoko. Thank you. Okay, yanguva yema announcements zviziviso ndichasiyira nguva ino kuna secretary. Ngativaomberere maoko vachiuya. Hallelujah. Regai tiomberere Mai Mugando vari kutichera zvakanaka nemhuri yavo muzita raJesu. Amen. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama. Regai tipanane zviziviso zvedu zvinotevera. Handisi kunyatso kuziva kuti zvanga zvaenda here because ukaona watumira poita one tick you are not sure kuti chasvika here kana kuti hazvina, but kana paine zvasvika it is still nice. Regai tingopanana zviziviso zvedu zvakamira zvakadai izvi zvesvondo rino iri.
Ndichatanga nezviri kubva kudepartment remadzimai. Right. Madzimai vari kutengesawo ma-year planner avainavo anoita ma R70. Ndofunga svondo rinouya tichazokumbirawo kuti ambouya kuno kune mahimbhuku acho timboaratidzwa tobva tanyatsoita chiziviso ichi zvinhu zvichingotiitira zvakanaka. Hanzi vari kumada ma-year planner aya ari kuita ma R70, mahimbhuku aripo zvakare ari kuita ma R50. Vanoda kumatenga hanzi onai Sister Joyce. Chechipiri chiri kubva kumadzimai vari kuti ivo madzimai rangarirai zviri pakalenda penyu 28 August musi weFriday. Ladies department will be hosting an all-night prayer. Madzimai vari kuda kupa ma-testimonies on the day. Munokurudzirwa kuti munyorese ma-testimony iwaya kutungamiriri we-ladies zvichingotiitira zvakanaka. Uyezve madzimai muri kuziviswawo kuti musi weSaturday 19 September kune ladies high tea plus kune an empowerment seminar. Muri kuudzwawo zvakare kuti musi uyu kune dress code iriko pangonzi shades of pink and purple with a fascinator. Hallelujah. Kunesu vari color blind hatina zvatanzwa, asi kune vari kunyatsovanozvinzwisisa izvi, ma-shades of pink and purple with a fascinator. Hanzi vanoda kunyoresa mazita for attendance vanokwanisa kubata maichimbi muchinyoresa mazita enyu aya. Kune registration fee ye R150 chete chete. Uyezve hanzi vane mabusiness vanoda kupartner with the seminar on the day vanokwanisa kuona utungamiriri hwemadzimai for an opportunity to be marketed on the day. Izvi ndinozviona zvakanyanyisa patunoita misangano yakawanda yekuti kune vanouya vachiti tiri kudawo kupartner nezvamuri kuita, asi pamuri kupartner nezvamuri kuita izvi isusu tichazenge tichiadvertisawo zvatinoita, but pamusoro pazvo tinowo zvatinozoita sei, zvatinozokupai kuti zviite zvakanaka. So those that are running businesses, please take this opportunity to partner with this day, especially with the seminar iyoyi ine empowerment. Amen. Madzimai muri kuziviswawo kuti kune ladies and girls camp kubva musi wa2 kusvika musi wa4 October iro gore rinei. Camp fee yacho hanzi inenge iri R750 chete. For more information, just continue to listen kuma announcements iwaya closer to the day. Hallelujah. Chiregai tipanane ma announcements ane chekuita nekereke. Ngatirambeiwo tichingobatirana ne-social welfare department redu zvigotiitira zvakanaka. Your finances, your groceries, please let's continue supporting them in Jesus' name. Amen. Regai tizivisane kuti mangwana we have got prayer and fasting Monday, but this time we are meeting online. Tiri kusangana online at 5 p.m. muchaisirwa tichaisirwa pa social media group redu a link yekuti tikwanise kujoina through this particular kuti tiende ku event iyoyi. Chechitatu chiri kuti iyo mateens vane event yavainayo, ndofunga mukangofloterwa ningirikini yenyu zvinotiitira zvakanaka. Saka mateens ane event iyo iri kuitwa iyo. Ndiri kudaira kuti mateens vanenge vari kuku, mayouth anenge ari kuku, saka inenge iri mvenge vanhu vachingoita zvavari kuita depending nezera rako nai. Zvakangotiitirawo zvakanaka. Hanzi date 5 September kutanga na 17:30 kusvika na 2100 kurewo kuti 5:30 p.m. kusvika na 9 p.m. venue yacho ipo pano. And vari kufanira kuatenda mateens, uyai muitirwe zvamunofanirwa kuitwa. Kune dress code zvakare musi uyu, hakuna masheds. Maboys hanzi kune masuits, magirls hanzi you wear ma dinner dress. Saka chinenge chakachaya. Amen.
yaisingori dressing chete, hanzi dress for success and prepare your future. Kureva kuti timu rine kwariri kuenda, harisi kuona zvemusi wa5 chete. Hallelujah. Hanzi dream, dress, discover and succeed. Isiwe metsi tenge tautoti D cubed S. Amen and amen. So you need to dream, you need to dress and discover. So this is a red carpet career gala. Kureva kuti pachataurwa zvemberi, kwete zvavari kufunga zvekumberi mberi. Saka mayouth, mateens, event yenyu iyo, uyai muitirwe zvakanaka musi wa5. Mwari vachikudzwa. Amen. Hallelujah. Amen and amen. Ndichazokumbirawo mufundisi kuti I know kuti makainvitwa kuma events ese. Inini mongo ndito kuhani chete ndionawo pekudyira. Amen and amen. Cell group rambai muchingogadzirira muchingotiitira ma-item. Thank you so much. Cell group rekubramfish amatiro pafadza nhasi. Ngatingogadzirirai tingoramba tichingoita tuma-item twedu tiri kukurudzirwa kuti tidaro. Amen. Vabereki tiri kuziviswawo kuti musi kubva 12 to 13 September iweekend ndeyemasunday school. Vana vedu tichazenge tiinavo pano musi wa8 vati kurei ma8 to 12. Musi wa12 Friday yacho ma8 to 12 vati kurei tombotamba navo. The younger ones will come on Saturday totamba zvenavo. Amen. Chatiri kungokurudzira chete ndechekungoti vabereki tibatsirewo vanokwanisa 200 rands pamwana wega wega. Kana usingakwanisi unongobvisa chero yauinayo zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Sekereke tiri kuziviswawo kuti we have Holy Communion musi wa30 August. Vanoshandawo paaltar, please prepare. Kereke tiri kuziviswawo kuti our online services are still going. You join mufundisi na 1 masikati for a short time, maybe 15 minutes or so. Zvakangonaka kuva nema-lunch time, ma-lunch hour prayers. Zvichingotiitira zvakanaka. Uye our midweek services, they are still going on every Thursday kubva na 7 p.m. Amen and amen. Aiwa iyo handifungi kuti series ichiko yakapera nai. Series yeku DPS yakapera, taakuita zvepano. Amen and amen. Mufundisi vanenge vari pano kubva neTuesday 9 a.m. kusvika na 3 p.m. Please book an appointment kana muchida kuvaona, but kana vakasununguka chingouya hako vanogona kungoonekwa. Tinongoziramba tichiziviswa kuti mufundisi namama they are available any other time of the day, not necessarily this day, but Tuesday it's reserved kuti vanenge vari pano kuofisi vakamirira iwewe neni. Chinongodiwa chete chekungoti nini ndiri kusvikawo ndichikuonai. Kana uri constrained on time, nyasa kuspecify time yako kuitira kuti paunouya uonekwa nguva idzodzo zvichingotiitira zvakanaka. Sekereke, we are encouraged to stay connected on our social media platforms. Chechi ino ine mahandles ainawo pa Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Sometimes vamwe tinomborasikawo tichienda ipapo, we see quite a lot that is actually happening. Ngazvingoramba zvakangodaro, Mwari vachingokudzwa. Amen. Kereke tiri kungokurudzirwa kuti invite somebody to church. Zvigotiitira zvakanaka. I'm so excited kuti vaenzi vedu vanga vachiuya pano vanga vachiti inini ndainvitwa naNhengi, inini ndainvitwa naNhengi, inini ndainvitwa naNhengi. Thank you so much. Tinotenda chose. Regani vanangoti vaenzi vese vauya pano tiri kukumbira kuti tisangane apo pakanzi pa connecting lounge apo pazasi apo zvigotiitira zvakanaka. Amen. Hallelujah. Regai pezviziviso izvi ndisati ndapedzisira nezvandinosipedzisira nazvo. Ma-couples hanzi this Friday 9 to 9:45 we will be meeting online. Ndo chiziviso chabva ku-couples leadership. Vana baba vari kuzivisa maringe nekempi yavo inenge iriko muna September ipapa pana 25-26 ipapa zvichingotiitira zvakanaka. Hanzi kuna ana baba vasina kunge vakarejista, vasina kunyoresa mazita svondo rakapera pasera apa. Ndapota hangu onaiwo baba Sanyamawe muvanyorese mazita enyu and munyorese kuti you are actually attending. Cell group, the town cell group,
vemurudeport muri kukumbirwa kuonekwa neutungamiriri hwenyu soon after service. Mungosangana navo kubhebi rumuku zvichingotiitira zvakanaka. Amen, hallelujah, amen. Regai ningotora kanguva kadiki diki kuti ndipe announcement iyi, because announcement iyi yakatikoshera sekereke. Hallelujah, amen and amen. Panopera gore iwewe neni, I hope hapana ari kufila kuti ashorwa pandiri kuti iwewe. Handisi ndakatanga nenyaya yekuti iwewe nai. Kana kwese kwaunoenda unongogona kungoadreswa kuchinzi iwewe. Kana ndiri kuti iwewe neni ndezvemunomu nekuti tese tiri vana mukereke muno nai. Regai timboadresana sevana. Iwewe neni ngatingogarai taziva kuti panopera gore rega rega, we have got an important event that we have. Amen and amen. Vana baba nana mai ndizo, vakomana nevasikana ndizo. We have got an important event. Event ndio inopunctuate inopunctuate zvatinoita. Kana ndiri kuti punctuation kune zvatairoverwa kuchikoro zvokuti kana wapedza sentence haungopedzi sentence wongofamba kuenda kwauri kuenda, unoisa full stop. Amen. Kana kuti koma zvichirevo kuti uri kukontinya. Isusu sekereke tine zvatinopunctuata gore redu every year. Tinopunctuata nerevival. Tichipedza revival tobva tapinda muappreciation. Amen and amen. Ngatimboombererai maoko nyaya dzokuti tine chiitiko ichi chakanaka. Amen and amen. Tinotokurudzirwa sekereke, I know kuti ndichazoiverenga tsamba yacho pano. Tinotokurudzirwa neAFM of South Africa kuti tiappreciate mafundisi edu. Amen and amen. Zvirimo muconstitution kureva kuti iwewe neni tutori nebasa rekuita rekuappreciate vanhu vaMwari pane zvavari kutiitira. I know kuti AFM of South Africa inowanzo kuti muna October, but isusu tinoita pakupeta kwegore. Pazvatinoita pakupeta kwegore tinoita revival. I think revival yedu iri kutanga musi wa1 December kusvika musi wa5 December. Tinenge tiri pano tichisimudzirwa, tichikurudzirwa, tichiitirwa zvakanaka. Musi wa6 December, that particular Sunday, tinenge tiine appreciation yekuappreciate vanhu vaMwari. Amen and amen. Kureva kuti leadership yose tine basa rekuita. Amen and amen. Kubva kuchurch board, maseo group leaders, kuna valolida madepartments, ne vese vanomira mamirira vanosiita. Ndapota zvangu ngatigadzirire chiitiko ichi. Tichazenge tichibatana tichitaurirana tese kuti tiri kufamba sei maringe neappreciation. Chimbondoombererai mumaoko nekungotaura izvozvo. Amen and amen. Aiwa tinotenda Mwari. Regai ndipedzise ndichiti ndapota zvangu shandawo nasoul group leader wako zvigotiitira zvakanaka panyaya yemission house. Masoul group yese, masoul group leaders yese, ndapota zvangu zvamunenge maita ndiri kukumbirawo kuti muzongoona mai mugando movapa vosaina vachigadzira marekodzi ekuti zvafamba sei. Kana maita izvozvo mozodzokera kumamana kwenyu muchiudza vanhu kuti mari dzamakagamuchira dzakazosvitswa. It's an important thing iyoyo. Munotora kapikicha moisa pagrupu muchiratidzawo kuti zvinhu zvakatosainwa nevanozvigamuchira kukereke. Amen. Isusu sekereke, we are always encouraged to pay our tithes and our offerings. Ndandisirewo that slide. Pano takaitirwa zvakanaka, tine nzira ina dzatinobvisa nadzo mari dzedu. We can do my electronic fund transfers. Tinogona kuenda kumashuroko toswipe pamaswiping machine. Tinogona kuita ma-ATM deposits kana tisinge tapfuura nekumamall. Kana kuti unogona kungobvisa mari yako iri envelope ipo pano zvichingotiitira zvakanaka. Amen and amen. Regai ndingoti inini pangu paita. Regai ndigare zvangu pasi ndidzosere nguva kuna mama mai mugando. Mwari vachikudzwa. Amen. Maita basa secretary ngatiomberere maoko. Pane department randasiya kumorisa. My own department. Ndikutoona kutosmile. Department refinance muri kwere? Finance. Ava ngativamboakwazisawo muzita raJesu. Hallelujah.
aiwa vanoshanda kunoshandwa kufinance ndochokwadi chatingatongotaurirana. It's a full-time job. Saka nhasi ndakukwazisai handiti. Okay, nguva yangu yasvika kunonzi chi yatsvuka kusvika kunonzi kunocheka vanhu makumbo kuya kuya. Saka makumbo angu akuchekwa kunzi your time is up. Asi ndisati ndabva pano ndibatsirewo kumhoresawo mhuri yandakapiwa naMwari. Vamugando vanofarira English, vanofarira English. Hamusi kuvaona ini but kuEnglish vanga variko. And our 3 vana vedu vatatu, vasikana 2, Rutendo ari kuma-teenagers. Hello Ruru. There. And then we've got 2 vari ku-Sunday school, Ruvarashe and Rukudzo. Ndibatsirewo kumhoresawo mhuri yandakapiwa naMwari muzita raJesu. Hallelujah. Tese takasimuka. Nguva yatafambira yakwana. Mweya mutsvene vachitenderera. Hanzi dzika mweya mutsvene ubate basa. Yava nguva yekuti tinzwe shoko. Zarura moyo wako kuti shoko pariri kupinda ripinde pakadzika pemwoyo. Ngatikwazisei mufundisi vachiuya muzita raJesu. Hallelujah. Can you see somebody and just wave to them and say, be blessed? Zokora fuduti, be blessed. Hallelujah. Mwariva kanaka. It's very cold. And it is good as is. Kuti kuri kutonora. Because hakuna munhu asiri kuenda kubasa kwake. Nekuti kuri kutonora. Everyone, they are going to their work. Somebody asked me during the week, kwandakaenda zvikanzi, Pastor, were you not called when you were praying in the middle of the night? And I said, I'm doing my work because everyone else, they are going to their work. Whether it's raining or it's cold, people just go to their work. Amen and amen. I want to acknowledge mama vanga vachilida ku-English service. Singovaombererawo maoko. Pamwe chete na mai mukomba choto vatitungamirira ku-intercession. Prof Nyabadza vatipa zviziviso naye. Pamwe chete na mai mugando vanga vachicheya nhasi kwacheya ma-leaders. Nezuro ndakabvunzwa mubvunzo wekuti vanocheya vanhu vakaita sei. And I answered it very well. Regai tigamuchire Kelly Bechwana auya kuchechi kekutanga akazvimiririra. Titi makorokoto kuna baba namai Bechwana pamwe chete na sister. You can see she came today on her own. Aisinzwa magitari ari mudumbu, achinzwa izwi rashe ari mudumbu. Pamwe chete na gogo mudiwa vakauya kuzochengeta mwana. Tingovafarira. Just wave. She came in the front. Muzita raJesu. Hallelujah. We may take our seats in the presence of the Lord. Can you put the poster there? Can you put the poster of the week? Muchimba shoma shoma ngoti baba ndinouya mberi kwenyu. Baba ndouya mberi kwenyu nerumbidzo nekunama. Baba ndouya, Baba ndouya, ndouya mberi kwenyu. Hallelujah. Nerumbidzo nekunama. Hallelujah. Nerumbidzo nekunama. Baba tauya, Baba tauya.
Nerubizo nekunamata. Hallelujah. Hallelujah. Today we are talking about stubborn spirits and power. When we pray over, word over means you are not in the middle, but you are on top of the situation. When we pray over stubborn spirits, we need to first praise. You cannot pray for a stubborn spirit by starting to ask to fight it. You need to go in a praise scenario. This book, yeah, 1 Kings chapter number 3. 1 Kings chapter number 3 verse 4. Tanga 1 to 4. I can read Shona. The Englishman is not today, there today. You can read Shona, then the next one you read English. Solomoni akaita ukama na Faro mambo weIjipiti akawana mwanasikana wake akauya naye kuguta ra Davhidhi kusvikira apedza kuvaka mzinda wake netemberi yaJehovha norusvingo runopoteredza Jerusarema. Asi vanhu vakanga vachibayira zvibayiro panzvimbo dzakakwirira nokuti hapana temberi Asi vanhu vakanga vachibayira zvibayiro panzvimbo dzakakwirira nokuti hapana temberi yakanga yati yavakirwa zita raJehovha. Solomoni akada Jehovha akafamba nomumitemo yababa vake Davhidhi, asi akabayira nokupisa zvinonhuhwira panzvimbo dzakakwirira. Zvino mambo akaenda kuGibheoni kundobayira nokuti ndiyo yaiva nzvimbo yakakwirira huru. Solomoni akabayira zvipiriso zvinopiswa zvinokwana chiuru paaritari. Now Solomon made a treaty with Pharaoh, king of Egypt, and married Pharaoh's daughter. Then he brought her to the city of David until he had finished building his own house, and the house of the Lord, and the wall all around Jerusalem. Meanwhile, the people sacrificed at the high places, because there was no house built for the name of the Lord until those days. And Solomon loved the Lord, walking in the statutes of his father David, except that he sacrificed and burned incense at the high places. Now the king went to Gibeon to sacrifice there, for that was the great high place. Solomon offered 1,000 burnt offerings on that altar. Okay, hold on. Whilst you're still standing, I'm coming. I want to define the place called Gibeon. Now, let me wait on Gibeon. Let me interpret this scripture. Verse number 1 is saying Solomon had an agreement with Pharaoh to marry Pharaoh's daughter. Pharaoh had power, and Solomon wanted peace to be able to build the church, his house, and surround Jerusalem with war when Pharaoh was quiet. So he made an agreement to marry Pharaoh's daughter so that peace could prevail, that he may build God's house. Number 2, it says Solomon, put verse number 2. It says Solomon walked in the statutes of his father. You see, now it's saying, meanwhile, the people sacrificed at high places because there was no house built for the name of the Lord until those days.
So Solomon is addressing the need that people are going everywhere because there is no specified place to honor the Lord. Verse number 3. Number 3. And Solomon loved the Lord, walked in the statutes of his father David, except that he sacrificed a burnt incense at high places. Now, number 3 is indicating that regardless of how good he was, aibayira zvibayiro kunzvimbo dzakasiyana siyana nekuti David akanga asina kuvakira Mwari pekunamatira. Number 4, now the king went to Gibeon to sacrifice there. Let's hold on. And kuma scriptures. Wediwe munamato aungofambise kurasika rasika. Kana wakuda ku address ma strongholds. Kune ma places anozikanwa nedenga kuti musharukwa waisimboshanya apa. Denga raisimbofamba neapa. Nevafundisi havana kufanana. Kune vamwe vakamboshandiswa naMwari wekuti unonoti denga rakambodarika nepo. Sei Solomon akaenda paGibeon. Gibeon inzvimbo yaizikanwa nekuti denga raiti kana rakuratidza power. Denga rakuburuka panyika ya Israel raiva netsika yekushandisa Gibeon. Saka Solomon ari kunobayira chibayiro pakambotsikwa netsoka dzemusharukwa. Ndo paari kuenda ne 1,000 pieces of sacrifice paGibeon. Hande chono chii chakaitika paGibeon. Uye Mwari vaiita sei paGibeon. Ndoda kuedza kutsoka kuma scriptures, but Gibeon inzvimbo inozikanwa. Ukaenda ku book ya Joshua chapter number 10 verse 10 to 13 inotaura kuti pairwa hondo dzema Joshua achirwa hondo nema Amorites. Mwari vanosvika nguva paanoti Joshua anoti misai zuva nemwedzi ndimborova vaAmori ava. Kana ndapedza navo ndo pamuchazonyudza zuva. Ipapo zvakare paGibeon ndo pari kunzi vaAmorites vanetsa kurova. Mwari vari kutumira chivhura mahwe. Saka Solomon ari kuenda panzvimbo inozikanwa kuti zuva rakatombomira paGibeon. Ndo saka akunobayira chibayiro paGibeon. Kune nhoroondo dzekunamata. That's why uchizonzwa kuti vaIsraeri vaiti kana vakunamata vaizoti Mwari waAbrahama vakaremerwa, woti Mwari waIsaki vakaremerwa, woti Mwari waJakobho. Waipaive nenhoroondo yekuti varume ava vakambosangana nesimba. Urikundinzwa? Saka ma stronghold ane dzimwe nzvimbo dzaanoroverwa. Ma strongholds kana takunamata over ma strongholds pane pamwe pamunofanira kutanga masvika. That's why urikonoti Solomon ari kutanga nechinhu chinonzi rumbidzo. Ari kutanga aita ma-agreements nevanhu. Obva ati chimdipai mwana komusikana waFaro kuti Faro anyarare. Apedza manje kuvaka. Unoziva kuti vamwe vanhu mukapedza kuita chinhu pamberi paMwari munoda kuombererwa maoko. Uchipedza kutransfer tithe yako unoda munhu anokuti thank you. Uchipedza kuita basa raMwari unoda munhu anokutenda. But Solomon ari kuti ndapedza manje kuvaka imba yangu neimba yaMwari nekuisa juraho pairi. Ndakuenda kuGibeon kunobayira 1,000 items after he has built the church. Achipedza kubayira ndo pari kunzi naMwari ukadzika nayo. So hanzi Mwari vakabva vazoshanya paGibeon semazuva ese.
because paGibheoni vaipaziva, uye paGibheoni vakambopatsika, uye paGibheoni vakambopaitira minana. Semazuva ese Mwari bva vaburuka paGibheoni vakati kuna Solomoni, ndokuitirei Solomoni? Apedza kuvaka, apedza kubayira, apedza kuisa juraho, akati ndingakuitirei? Solomoni akati ndakuadresa mastronghold, nekuti musharukwa aburuka. Akati chindipai simba rekutonga vanhu vese, kusanganisira Faro wandakamboita agreement naye. Ndikati ndipe mwanasikana, kwandakudzokera kuna Faro handichadzokeri ndichinegotiata semunhu. Ndakutsvaga simba rekupfekwa nemusharukwa, kuti kana ndakudzokera kumaIjipita kwaFaro ndapfekwa neanointing yekutonga vanhu vese. So Solomon's mind was kingdom oriented. He wanted kingdom. He wanted it to prosper. He wanted it to be secured. He wanted it to flourish. He wanted it to continue to move the kingdom. Paari kuti simba rekutonga vanhu vese, Mwari vakati pane chavakumbira, I'm not stopping there. Any other thing chauchazoda Solomon. Why he had secured his kingdom, God's kingdom. Kune munhu anofanira kunzwisisa kuti when we are talking of strongholds, haugoni kungosvika wobva kuti mudzimu wekumba kwangu buda, mweya werufu wekumba kwangu buda, mweya wezvivanda buda. Unofanira kutanga wamboworshipa Mwari. Why are you worshiping God? You are seeking partnership with another power. When you have another power, you address another power. You cannot address another power when you have no other power. What do you need? You gain power. Where do we get our power? We worship. What do? We worship. When we want to break through, we worship. When we want to be elevated, we worship. When we want to conquer, we worship. When we want to break through, we worship. When we want to scare the enemy, we worship. When we want to declare, we worship. Once we have worshipped, we are equipped with the power. Here we stand and we proclaim. When we proclaim, the power is within us. Ndosaka uchinzwa kuti mweya wezvikusha hauna kuadreswa nevanhu vakanga vari pasi pegomo. The 9 disciples could not address mweya wezvikusha. Why? They were not worshiping. But Jesu achitsika mugomo, net the inner cycle 3 ari kurayira mweya wezvikusha. Why? He was worshiping. Mbodza mumwe munhu kuti kana taakuda kuenda kumberi tinofanira kunamata. Unoziva kuti vana vaSkeva vakarohwa. Why? Vakangonoadresa madhimoni vasati vagadzirisa yeworship. Ndosaka uchinzwa munhu akanga akufamba rwendo, unonzwa achiti regai timbonobvunzira kwatinobvunzira, kuti kana tabvunzira tazopiwa kundiso nesimba. Ndosaka mumwe munhu achiti zvine basa rei kuudza mufundisi ndakuda muguta. Zvine basa, uri kutsvaga kundiso. Dzimwe mari dzamunopa mapurisa parodhi dziri kungoenda because hamuna wamataura naye pamuri kubuda mumba. Udza mumwe munhu kuti when we want power we pray. Kana taakuadresa ma-strongholds we pray. Izvozvi nhasi handiti takamaudza paposta, ukaverenga posta, mweya wengozi yekumusha kwenyu uri kutozviziva kuti Jiriji ari kutaura zvema-strongholds. Uri kutozviziva mweya iwoyo kuti mukadanana 1 week muri kurovana karati. Uri kuzviziva, it's a stronghold. Tarisa marriage yako, even boyfriend chako makarumana kangani, musi weMonday muri kudanana, musi wechitatu muri kurovana, musi weMonday muri kudanana, musi weThursday muri kurumana. It's a stronghold yakakugarirai. Mukati fambe yoti come back home, my daughter, come back home. Uya kune zvatakajaira. Pamunenge mavakufunga kuti zvaakutanga kuita ndopazvinotanga kurema.
ndataura nomumwe munhu achinditi mufundisi ndanga ndine mabroilers ndikati mangani zvikanzi mufundisi anga akawanda 100 ndikati what happened zvikanzi paakasvika pa5 weeks akatanga kufa huku dzakatanga kuita mapundu iwe uri kufunga kuti huku dziri kuita mapundu mweya uri kukudaidzira kuti dzoka kuno uku tifanane dzakapera dzese huku dzichiita mapundu ungaitengese imwe yacho ine mapundu unouraya vanhu mamwe acho haazi mapundu pamwe iwe ndori kutoona mapundu acho hatoripo wapinzwa mustronghold yevanhu muudza mumwe munhu kuti nhasi tichada kuzomboti namatei pambera kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Verenga Ephesians, mukaverenga Ephesians mobva magara pasi. Mamwe acho I will give you the scriptures. PaGibeon zvakare, 1st 2nd Samuel chapter number 2 verse 12 to 16 inot. David's men versus Saul's men fought at the pool of Gibeon. 2nd Samuel 12:12. Then all out war, and David, miracle, Joab and Abishai were outnumbered, but God gave them victory. That was Gibeon. PaGibeon zvakare ndo panopedzwa famine after 3 years. If you read kuna 2nd Samuel chapter number 21 verse 1 to 14, after so anouraya maGibeonites, Mwari pavaunza nzara. After that hunger yakaperera futi ipapo Mwari pazoitwa sacrifice na David. Iwe sei uchienda kuchechi ine vanhu vanofamba netsoka vese, pamwe pacho paunopindira panofanira kumboitawo evidence yekuti Mwari aripo. Newe sei uchiramba uchiuya kuchechi pasina evidence yekuti pane kamwe kasimba, hauna here zvauda kugadzirisa? Sei iwo uchiita everyday uchirohwa? Sei usingamborotiwo uchirohwa? Paunomboti nhasi ndavakwatura kuhope, ndambovachemedza kuhope. Nida kune dzimwe hope dzekuti unomuka uchitofunga kuti uri right. Sei uchingorota uchimhanya usingaroti uchimhanyisa? Sei uchingorota uchifamba netsoka usingaroti uri motikari? Unoziva kuti zvimwe zvacho unofunga kuti zviri ordinary. Mumwe musi ndakaudza mumwe munhu ndikati nhasi ndarota ndiri patafura. Zvikanzi pakamira sei mufundisi? Ndikati chikafu chese chinonaka changa chiripo. Zvikanzi muchidyiswa? Ndikati no, ndisingadyiswi. Vatumwa vanga vatoshanya. Vatoripo. Kana ndakudya nyoka ndiri kudyiswa naSatani, kana ndichirova bhega musharukwa ashanya. Uri kutoseka kumboti Mwari ndege handisati ndaikwira, chimbondikwidzaiwo kuhope ndimuke ndirimo mundege. Handisati ndaikwira physical, chimbondikwidzai mumhepo. Mwari handina murume, but chimbondikwidzaiwo kuhope ndimborota ndakampundirwa ndichinzi you are the best kuhope. Kana ndazviona kuhope ndobva ndaita yaJacob yekuti ndaona vatumwa vachikwira vachidzika, ndakakotsira. Musharukwa angadi ari pano, wobva wandifonera woti baba muri kupi? No, ndiri kumba kwangu, ndaisa 200 iyo, ndarota ndakambundirwa. Ndoti sezvawarewa mwanangu, gore risati rapera unenge waane murume. Zvatangira kupi? Kuhope. Iyi yatiri kutaura iyi haina kuonekwa physically. Bible rinoti kanda mhani panonzi Solomon akasangana naMwari kuhope, kwete physically, kuhope. Ipapo ndofunga 5 kana 6 ya 1st Kings chapter number 3 okay, ndofunga 5 kana 6. Yes, 5. At Gibeon the Lord appeared to Solomon in a dream by night. Saka unorambire kurota uchikiswa? Zvakaipei kurota uchidrive? Zvakaipei kurota uri mundege? Zvakaipei kurota watenga imba? Ndisati ndachibata physically, Mwari ngaamboshanya kuhope. Ndisati ndane million ndimborota ndichivhura account yapinda message ye1 million, kwete mako. Ende pandinomuka handiti ndototi denga razvizadzisa, when I have seen it, it shall manifest. Iba kwete, and in a dream
And God said, ask what shall I give you. Dzikanayo pa 6, vura book. And Solomon said, you have shown great mercy to your servant David, my father, because he has walked before you in faith. Anga inetsika yakutenda. Aisangoti Mwari mari, angotanga ati makatoratidza nyasha kuna baba vangu David. Mukavaratidza favor, and in thy righteousness and in uprightness of the heart with thee, you have continued this great kindness for him, and you have given him a son to sit on his throne as it is this day. Asati akumbira, achamboita inonzi salutation. Sei usingagoni kutenda Mwari. Sei usingambogona kutenda Mwari. Ngotanga nekuti Mwari muri simba rangu. Pamuri ndimi munogona. Uchimbotanga unoza apa ndiri kuona David achimba, murume anonzi Solomon achimba karwiyo kake kuti vakabuda sei ndiudze vakabuda sei. Kuziva vakabuda sei iwe. Vakabuda sei ndiudze vakabuda sei. Kuziva vakabuda sei. Vakabuda sei ndiudze vakabuda sei. Ndiye Mwari. Ndiye Mwari, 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 hakuna mumwe ndiye Mwari, ndiye Mwari. Solomon ari kumbotaurira Mwari kugona kwavo asati akumbira. Ari kuti makasimudza baba vangu David, mukaitira baba vangu David zvakanaka kuti ini ndigare pachigaro, asati akumbira. Asati ataura nyaya yake. Remember, murume uya kuti he is overdue for a blessing. He has done enough for a blessing. He has built a church. He has built a jurao. He has offered a sacrifice. But he is not saying, Mwari ndakuvakirai church, Mwari ndakuvakirai ndaisa jurao, Mwari munondiziva ndini ndakabata Rudaport prayer center, ndini ndakakanda mari, ndini ndakatenga macheya. Solomon ari kutaura zveumambo hwaMwari zvakaitwa naMwari, kwete zvaakaita iye. Kana vakutenda Mwari, rega kutanga uchiti Mwari ndini ndiri kuchengeta mhuri yese kumba kwenu. Tanga kumbotenda zvakaitwa naMwari. Usati wataura zvawakaita iwewe, nekuti zvawakaita iwewe Mwari anozviziva. Dzika nayo pazasi pa funda book. Now, oh my God, you have made your servant king instead of my father David, but I am a little child. I do not know how to go out or come in. Munhu uyu ari kuti handizivi kubuda kana kupinda apedza kuvaka chechi. Ndiye murume ari kuti ini Mwari handizive kubuda kana kupinda. Check this level of humility. Handizive Mwari kubuda kana kupinda. Handidini handizive. Vakapaka limousine, vakapaka G-Wagon. Uchiti Mwari handizive. Ndingori munhu asina chaainacho pamberi penyu. Ndiri basa rekubata kwenyu. Wabuda muimba 10 million uchiti Mwari sezvamunoda. Handizive kuti mangwana ndofamba sei. Handizive kuti mangwana ndingabuda sei mumba kuzvideredza. Dzika nayo. Murume achikumbira. And your servant is in the midst of your people, who have chosen a great people, too numerous to be numbered or counted. Let's go. Therefore, give to your servant an understanding heart to judge your people, that I may discern between good and evil. For who is able to judge these great people of yours? Kune munhu abva kumba une mota, unemba, une degree, but my strongholds audzwe zvemadegree. My strongholds audzwe zveumaneja kubasa. Anoudzwa zvekugona kwaMwari. Dzika nayo kekupedzisira. Then the speech pleased the Lord, that Solomon has asked for this thing.
The speech pleased the Lord. Vanhu vazhinji Mwari akatishandisa tiri kuperera pakuzotanga kutaura zvataita tisingakumbiri Mwari. Apedza kuvaka chechi, apedza kuvaka juraho, apedza kuita 1,000 offering. Solomon still doesn't know how to go out or in. Solomon still doesn't understand how to lead the people. Iwo akaita one cell group meeting, pakaita vanhu 10, ukabva waita vaisa pastatus. Ndinobonzani. Madhuwe. Vokwamurambinda. Neni baba wako chaiyo. Vakangondipa seed ye 1,000. Unotoda ndikukwazisa. Shamwari, ngatimborumbidzai Mwari. Mastronghold anonzwa vanhu vakazvideredza, vanhu vakazvideredza vari kuti Mwari ndinokutendai ndinemba, Mwari ndinokutendai ndine motikari, Mwari ndinokutendai ndine mudzimai, asi mangwana zvakare ndipei dzimwe nyasha ndifambe nemi. Ndirege kufamba ndega ndifambe nemi. Ndinokutendai ne 40 years but another 40 years ndifambe nemi. Mwari ndipei dzimwe nyasha ndifambe nemi. Ndirege kufamba pakugona ndifambe munyasha. Handisi kushora zvawakagona, but ndiri kuti tenda Mwari kuti zvamakandigonesa makandigonesa, but tomorrow I need you. Tomorrow I need to hear from you. Tomorrow I need you. Pedzisa ndidzokere kuma stronghold. Then God said to him, because you have asked this thing and you have not asked a long life for yourself, nor you have asked the riches for yourself, nor you have asked the life of your enemies, but you have asked for yourself understanding to discern justice. Move 12. Behold, I've done according to your words. See, I've given you a wise and understanding heart, so that there's not been anyone like you before, nor shall any like you arise after you. Let's go. And I've also given you what you've not asked, both riches, honor, so that there shall not be anyone like you among kings all your days. Nanchi zvifunga ndikati handisati ndanzwa munhu akaroora vakadzi 1,000. Handisati nawanzwa. Not yet. Handisati ndaona futi munhu anotora 1,000 animals to the altar. Not yet. Vana vasati vasvika ikoko. Solomon asked for something. And he had enemies, but he did not ask for his enemies. He asked for justice. Ma strongholds ekumba kwenyuka. Haasi kuda kuti urwe natete. Uti tete ngavafe. Sekuru ngavafe. Munozi achiri kuuraya ma-Shona churches nema black churches. Inyaya kuti ndikatadza kuwirirana navatolana. Tolana uya kuno nemukadzi wako. Vanhu vako vanyatsuzii mukadzi wako. Mira ndikushandise kuparidza. Vanhu vachikuzivai. Muri kuona vanhu 2 vari kudanana. Munonzwa zvichinzi zvarakadenga yangu chichi. Musi wavanotadza kuwirirana. Uyu anogona kutora ma-certificates euyu kwakupisa. Ndini ndakakuendesa kuchikoro. Otopisa. Haachatiudzi kuti maitolana vatadza chinhu 1. Uyu ane utsvina, uyu anoboya, kumba kwavo kune madhimoni, kumba kwavo kune... Ari kungotadza kuva honest kuti mufundisi, mukadzi uyu ndakagara naye zvakanaka, akandiberekera vana, akaita zvakanaka, but mufoni make mene message handisina kufarira. Totangira ipapo, pane zvatadza munhu. Muri kuudza ndedzera, mai vake ndakatogara ndaona kuti namai vacho havana kukwana. Nevanhu vasipo vasina chavakanganisa vanoadreswa nekuda kwemessage yangowanikwa mufoni. Chechi yaJesu, amen. Kureva kuti tiri kutadza kugona kunzwisisa kuadresa ma-issues. Ndosaka tisingabudiriri. Koma certificates uri kumapisirei. Handiti mune vana mese. Iye weenda nema-certificates ake. Onounza 2 rand pamwana.
imi moendawo nemacertificates enyu munounza 3 rand pamwana, mwana aenda kuchikoro. After 3 days kana mukasataurisa munozoona kuti dai tangokumbirana ruregerero tapfuurira kumberi. Vanhu vazhinji vari kutadza kudzokererana nepride. Why? Vanotaurisa at the heat of the moment, to the extent that they cannot come back. Izvozvi kune vanhu vakasiya varume kana vakasiya vakadzi vachiri kufunga vavakasiya. Gore riya ndaitirwa zvakanaka nababa, but pride nekutaurisa. Kangani kawakataurisa vanhu vawakarilisa muupenyu wauri kufunga kuti dai ndakazvibata asina kuenda. Kwete wekudanana nawo chete, even my business partner. Kutaurisa. So ndoda ngokuudza kuti kana makunamata Mwari, uyu anogona kutoenda prayer oti Mwari batsirayo hama yangu chaikanganisa iyi idzoke panzvimbo. Kune vanhu vasiri kugwanisa kuti kudzokera. Unozoona futi kuti pamwe message yacho yanga isiri yechokwadi. Auchagoni kunoudza vanhu kuti ndakaita mistake. Kangani kawakatuka vanhu ukazorealize kuti ndiwe wanga uri wrong. Did you tell them? Izvozvi makagara so makazara nepride. Makuseni wanga uchitopopotera kuti uda kudya porridge. Uri leader. Isu takabvumirana kuti tinouya takatsaka. Kutarisana. Mbodza mumwe munhu ari padhuze kuti kubva nhasi handichakumbiri musoro weenemy yangu. Ndaakukumbira nyasha, ndaakukumbira zvinoraramisa. Amen, ndaakukumbira zvinodini? Zvinoraramisa. Akafa unowani? Chigarai pasi, vanhu vakukuzivai. Mbodza mumwe munhu ari padhuze newe kuti ma-strongholds. Vanoverenga garai yenyu pasi, muverengi 1. Umwe 1 anosara akamira. Let's read Ephesians chapter number 6. Verse 12. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati, navane simba, namasimba enyika ino yerima, uye namasimba emweya yakaipa ari muchadenga. Verenga futi neshona yacho. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Okay. Ndoda kuti timbodefine kuti chii chinonzi stronghold, because so many people vanotora nguva yakareba vachitotadza kuziva kuti chinonzi stronghold chii. What we call stronghold, it's not the fight that you have at home. It's the spirit behind the fight. What we call stronghold, it's not the incident. Is the spirit or the altar behind the incident. When we want to go to the next level, we need to go and destroy my holding altars. What happens with altars? People will not stop you from getting married directly. Such that when they see you with a boyfriend, they will just tell you that this one cannot marry. The spirit of marriage. They will just go to the spirit of marriage. The spirit of marriage. And address the spirit of marriage. And that spirit of marriage starts to elude you. Unotanga kukutiza, nyasha dzekuroorwa dzinokutiza. Kana mwanhu vasingadi kuti ubate mari, if people don't want you to have a child, avakuparadziri ma-projects, they don't destroy your projects, avakurambidzi kuenda kubasa, they don't stop you from going to work, altar, they will go and set an altar yema-nemesis, of near misses, oro yekuti mari yacho inouya asi haitengi, of money coming but it won't be useful. Saka vanokusiya uchienda kubasa.
So they leave you going forward. vanokusiya uchienda kuchikoro, They will leave you going to school. vanokusiya uchitambira mari, They will leave you but getting to pane money. altar But yavakagadzira. there's an altar that they created. Unoona kuti Mwari vaisarambidza vanhu kuenda kuhondo, You see, God was not stopping people from going to the war. vaigadzira altar yevictory. He would create an altar of victory. Altar iyoyo ndo yaivafambisa. That altar will move them. Why did the Egyptians release the Israelites? Nema Egypita akasunungura ma-Israelites. Kwakaitwa sacrifice yeropa Because a sacrifice of blood yekuti was done. matangwe ese ngafi, That all firstborns must ropa die. varadeuka, And blood was spilled. vapaitwa altar And an altar was yekuti made vaIsraeri vakuenda. of Israelites that are going. But vaIjipita vaisanzwisisa zvemweya, But the Egyptian would not understand things of the vaisafanira spirit. kuteera vanhu They were not supposed to follow vane them. ropa radeuka We have got blood that has been richinzi spilled, ngavaendi, which meant that they must because go. simba ravo rekubuda Because the power of them rakanga riri living pasacrifice. was on the Ivo sacrifice. vakateera vanhu vasacrifice, They were not ivo following people who vasina sacrificed when kusacrifice, they had not saka sacrificed. vakaita nyore kufa. So it was easy for them Ava to die. vaisagona kudirwa nemvura iyi. These people could not be covered with maIsraelites, this water. why Israelites. vakanga vaseta an altar Because they had set an altar of exit vachishandisa the angel Michael. using Michael the angel. Pane angels two are popular in the Bible. There are two popular angels in the The Bible. one is called the angel of war, Yekutanga inonzi the mutumwa angel wehondo. of destruction. Mutumwa anoparadza. His name is Michael. Zita rake anonzi Michael. There is another angel Pane umwe in mutumwa the Bible, ari the mubhaibheri. angel of good news. Anouya ne His news name dzakanaka. is Gabriel. His name is Gabriel. Saka kana wakuenda kuhondo, So if you are going for a war, unobvumidzwa you are allowed. kuti Michael ndiperekedze. That Michael, can you Kana go with me? wakuenda kuvazhe dzehondo, If you are going to the yards of unobvumidzwa war, semukristu you are allowed kuti as a Michael Christian ndiperekedze to go with tiende Michael kwatiri so kuenda. that you go where you are going. Kana wakutsvaga good news, If you are seeking good unobvumidzwa kudaidza zita You are raGabriel allowed to as call long angel as you are Gabriel. connected to the power Chikuru choti wakabatanidzwa of the kusimba cross. remuchinjikwa. Maizviziva here izvozvo kuti Michael basa rake You know that Michael, his work, ndiye mutumwa akaonekwa is the angel who was akati seen. dhongi rakazotaura He said the donkey then rikati spoke. unondiroverei He said, why do you zvanzi beat me? nemumwe murume Another man tuka said, vaIsraeri ava Curse the zvikanzi Israelites. I can't curse them. Akati handikwanisi Vapiwa kuvatuka. mari Then he was given apa money. dhongi When he was now on the horse, akaritasva. when he was riding Dhongi riri kuona the Michael akabata pfumo donkey can see achiti Michael holding varume a vari kubva spear. murenje ava He said, these men coming from havatukike. the desert, you cannot curse them. tichiri kungoshandisa altar iyoyo We are still using that yekufa altar kwematangwe of akaurayiwa the first naMichael, sons dying, who were ekuti killed by kunyangwe Michael. nevaprofita That even the vaisagona prophets kutuka vaIsraeri. cannot curse the Mudikani, Israelites. kana taakuadresa ma-strongholds If you are addressing strongholds, haadreswi pasina an altar. you cannot address them without an altar. That's why muri kuona kuti Solomon anoita 1,000 burning That's offerings why you see that so Solomon that had he 1,000 could burning offerings. address hondo dzairwiwa nemadzibaba. Kuti agone kuaddressa Because hondo dzavanonzi since baba. the time they went into that in Kubva- Canaan, kubva nguva vakaenda Israel has kuCanaan, been fighting wars. Israel yaingorwa But hondo. after Solomon, But after nguva yaSolomon, Solomon never went to war. Solomon haana kumboenda kuhondo. Not even one. Why? Every king during Solomon's time Mambo wese manguva yaSolomon akanyararidzwa nealtar was silenced by an yepa2 altar Kings. of 2 Kings. 1 Kings chapter number 3 verse 4. First Kings 3:4. Imbotaura kuti ma-strongholds. Strongholds. Ma-strongholds can be created. Ma-strongholds anogona By an kugadzirwa altar. nearitari. Ma-strongholds can be destroyed. Ma-strongholds anogona By an kuparadzwa altar. nearitari. We have positive strongholds. Tine ma-strongholds akanaka. Tine ma-negative Uye strongholds. tine ma-strongholds akaipa. Isusu say, mwe munhu anobva kuti pastor, why black people have so many demons? Naye vanhu vatema vaine madhimoni akawanda. It's because our forefathers set so many altars Nokuda kuti vana madzibaba which vedu were wrong, vakagadzira ma-aritari which we are in akawanda the process of akaipa. destroying. Munoziva kuti kudzinza kwedu munoona munhu achimwa ropa remombe achinzi mudzimu achiridhonza so
achimwa ropa. And those altars maaritari iwayo, akasetwa kudhara. they were set a Ndo long time amwe ago. ane ma-strongholds Some of them that are we are strongholds fighting. atichiri kurwa nawo. Taidya sadza rezviyo nechibhakera kudai kusvika porridge rapera. You are setting an order. Vamwe venyu mune nyora dzemuchiunu, ndosaka uchiti ukangoona musikana haugoni kumuteregedza achidarika even aka asi dzirimo nyora ende dzimwe dzacho dzakachekwa usingazivi kuti dzinorevei. Those were altars. Nevanasikana ukangoona mukomana wakutonyunguduka, you dissolve very quickly. Ma-altars. Kuba chako chako kumwe kune ma-altars. Kuba chako kune munhu anoba zvekuti even pachechi panapa akatopinda kupresident worship but apa hapadoni 20 rand akaisiya. It's an altar. Bodza mumwe munhu uti ma-altars Altars, nema-spiritual forces, spiritual forces, they need to be destroyed. need to be And we need to pray against them. Kune mumwe munhu wandokuedza kutaura naye masikati ano kumunyengetedza kuti umboona kuti ma-spiritual altars ari muupenyu hwako akawanda zvakadii. We normally speak of high level, high end altars and fail to address the altars at our level. Altar yakaiswa naSolomon, it was for a nation. Altar put in. The Solomon request put in ya order for a nation. Solomon, it was for a nation. Mukumbiro wa Solomon Because waiva he nyika was a yose, king. nekuti aiva mambo. But what is the altar at your level? What is the altar at your level? Ni altari ipi inoenderana What newe? is the altar at your level? Altari ipi inoenderana newe? Pane hatinoti ma-financial altars at home, or at homestead or at individual level. Financial altars. If I need you to write. I will explain to it. Financial altars that we are practicing. Every money that we have, Mari yese yawinayo it serves an altar. inogadzira altar. And these altars, Maaritari aya we were not taught about them. hatina kudzidziswa And in nezvavo. our houses, we were not taught about Mudzimba them. dzedu hatina kudzidziswa These are nezvavo. financial laws of the kingdom. Mitemo yemari yeumambo. Ma-financial altars. Maaritari emari. Ndeaya kuti mari yako iwewe, I need you to reflect yourself. Where does your money go? Mari yako inoenda kupi? Because every money that you have, Nekuti mari yese it have yawinayo another king that he serves besides you. ina mambo vainoshumira asiri iwe. Imwe inosevha Mwari, Some saves God, imwe inosevha zvikwereti. the other saves Kune vanhu debts. vakagadzirirwa ma-altars of loans. Pese pamunobata mari Every mune time mutori you get nezvikwereti. Ikangowedzera zvikwereti zvinowedzera. Hapana pamunoti mari yedu yawedzera yakwana. It's an altar yezvikwereti. Vamwe vakaseterwa ma-altars of sickness. Pese paunongobata mari Whenever pane I get mumwe mwana money, anotorwara pamba. Pane the child will get something. sick. Vamwe vakaseterwa ma-altars erufu. Pese paunoita mari kunofiwa. And you feel so glad to fund the funerals. Mwari maita henyu. Dai uya azofandisa ndawana mari. You don't see that iwewe you are an altar of death. Mari yako inofambirana nerufu. Imwe mari yenyu inofambirana nema-accidents. Whenever you have money, the car will scratch. The microwave will stop working. It's an altar. Iri kutotora mari yako. Ndichadzoka kuma-financial altars. Ndoda kuuya kune anonzi ma-sexual altars. Ma-sexual altars. Usambotarise pasi. Vana vese vari kuzvarwa, you know what happens. So it's something that we need to address. Kune anonzi ma-relationship and sexual altars. Iwaya anopedza mari zvisingaiti. Kuvarume pese panoincrease salary unotsvaga baby. Handisi kutaura varume vasinganamati, ndikutaura vane matai vari muno
izvezvi vandiri kutoparidzira utori nechikwereti cherendi chisingazikanwi namai. It's an altar. Kune varume vane mafemale altars yokuti pese paatengera munhu wechikadzi keep change, keep change, keep change. Ende vana keep change vane nyasha dzekudya mari dzevarume vavanhu uchingoibata vanobva kutokonekta newe sevanhu vanoputa mbanje vakangopinda mubhazi vanotoonana. Jasmine to Jasmine, they don't need an introduction. They look at each other's lips, they connect. That's what you're not vanhu vane makuhwa havambonetsi kuita makuhwa. Kana wakatiza makuhwa ene makuhwa wakatosvika pano ukagamuchirwa neane makuhwa because mweya wemakuhwa unotsvaga mweya wemakuhwa. Mbavha yaiva kuzayoja inongouya yotanga kutoba futi pano paAFM yotegedza kuba paAFM yonoba kuMethodist. It's an altar. We need to break the altar. You don't need to change the assembly. Kune anonzi ma-sexual altars ekuti mwana wenyu ari grade 5 anoda varume zvekutorevesa chaiko, ende iwe unonyatsoziva kuti wakaita bhebhi uri grade 4, mwana wako ane bhebhi rake ari grade 2. It's an altar iri kuteera mhuri. And those altars, we don't pray for them. Do you know kuti kuda kunyanya kunzwa kuda vakadzi kana varume ma-altars akatangwa vaya vekuti unoona kuti vanhu vaiseta ma-altars zvichinzi munhurume haagari neziso 1, munhurume haagari negumbo 1, ende mweya iwoyo hausati watama. It's an altar yekuti baba vako vakasangana nevanhu 60 iwe wapa 42. Mweya wemadzibaba uri kurana in the bloodline, and we need to deal with it today. And the people are looking down, and these are things that are affecting families. Uchisvika pareception unosangana nefambi, uchingosvika mukombi unosangana nefambi, uchingosvika mushopu muspa unosangana neanokumbira change, uchingobuda pagedhi uchibuda muchechi umu unosangana. You what if women loves me? I'm handsome. It's an altar that is following your life that we need to break at some point. Andina kana amen. But these are things zvokuti kana imimi vana mai muri munomu unonyatsoona kuti ha behavior iri kuitwa nemwana wangu ndaiita, mai vangu vaiita. But hamuvaudzi vana kuti iwo watozotanga kuita mukoma 1914 ini ndakatanga iti 11 wakatanga nabamukuru. Hapana amen ga kana 1 varume ve vana baba vari muno maoko munenga yakaya toda ma-altars akagadzirwa nevakatitangira kugadzira vakatanga kuseta zvimwe zvinhu zvinofanira kuadreswa. Vakamboona kuti kune vanhu vakaseterwa ma-monetary altars yekuti musi unopinda mari mumba munoita hasha, musi unongopera mari makutowirirana. Unoziva kuti ma-days 25 to 30, 25 to week remonth end, it's a hassle to ma-families akawanda. It's a week of fighting. Vana mama muri muno munonzwisa zvandiri kutaura. Munhu anoita hasha kana mwedzi wapera. Only to be normal kana mari yapera. Am I lying? Correct me if I'm right. There are so many families zekuti munonyatsoona kuti kana muine mari kuti mugare pasi muti 10 rand iyi ndeye muriwo, 50 rand iyi ndeye chakati amuiti. But the day inopera mari, sweetie, hey honey, hey chiponda moyo, kana paine mari asi uri kufara uri zvoti waona $20 momwe mangu ndokuziva ndosaka uri kundifarira naye. That spirit of fighting, it comes, it's an altar. It's an altar that needs to be prayed about. Or altar near misses kuma-finances. Chese chamabata pamunoti maakusvika charamba, chamunoti maakusvika chadi charamba, pamunoti maakuda kusvika charamba. It's an altar because my families mu spiritual realm mune limits of the money that you can touch. Mu spiritual realm mune limits of money that you can touch. Mune limits akasetwa mu spiritual realm of the maximum money that you can receive.
so mukaricha ipapo maakudzoka. Alright, apa ndiri kupa reference kuzvinhu zvinoaffecta isusu, ma-altars that affects us. Makamboona here kuti kune ma-altars e-sickness ekuti munongoona kuti mumba munoramba muchingochinyana kurwara, kana vasi baba ndimai, kana vasi mai ndimwana, and you continue like that. Mboudza munhu ari padhuze naye kuti zvima-altars izvozvo zvofanira kuparadzwa. Munozwa kuti vamwe tine ma-altars ekutadza kudanana. The spirit of failing to love, it's an altar yekuti hapana pamunotota mbopedza svondo rino tichidanana. Iwe unonyatsotozwa kuti haugoni kuda vanhu. I-altar ndoyandada kuzodhila naye manje. God just revealed to me. Altar of strangers. The altar of strangers. Pane inonzi the altar of strangers. Makamboona kuti munhu anogona kufarira vaenzi kudarika mhuri yake. Zvazvo kunyatsosununguka nevaenzi. Akaona vaenzi vatengerei drink, ngavarare pakanaka, vatengerei vabude, vachitengerwa. Unoti visitor yauya nhasi yadya 800. Imi munogara pamba ipapo mwedzi wese amipiwe. The spirit of visitors, mweya wema-strangers, ende mweya wakabata ma-families. Ukaona vanhu vachiseka paine muenzi, vakangosara vari vega, munobva maita unge muguwa. That one is spirit yo yakanya. Ene unonyatsoona kuti yakabata even kunana mai. Mai vanobika. Vagobika miriwo mitatu pachiuya vaenzi. Kana pasina vaenzi avatomboendi kukitchen. She just doesn't stand up. Tii inobikwa nevana. Iyo zvezvi vamwe vana baba vari muno matumbu avo ari kukuraya, ari kutokudzwa nevana vavo vari kuvabikira. Vana mai vakasiyana nazvo kare. Why? Mweya wevaenzi. Munoziva kuti even pachechi panapa unogona kuita a spiritual prostitute. Pakauya pastor vanyowani guest, madira unoita kubatwa musoro na guest. Unoita kutsekenyedza kuda kupinda pana guest. Mweya iwoyo unokukanganisa. Ukaona murume wemunhu unogegedzera kufarira murume wemunhu. Haumudi, haudanani naye, hauna namba dzake, ungori nemweya wevaenzi. Ukaona mukadzi wemunhu achirivhesa mota so, dzokai mama, to the left, dzokai mama, to the right, dzokai mama, zvinyoro nyoro mama, wako iwe gadzirisa mota iyo, mavhiri ngaaswatuke, ndoda munhu akakwana, isasiye munhu akakwana. Uri kutaura namai vekumba, vakubikira, vakuainira, vakakuberekera vana, ndoda munhu akakwana. Vekuchechi unenge uchida neroko, to the left, to the right. Zvishoma nezvishoma mama. Uri calm, uri nice, uri warm. Wako ndoda munhu akakwana, ita sewakakwana. That spirit yo destroy my families. Zvekuti munhu anobvunza kuti ndo baba vekumba kwangu here ava, ndivo mai vekumba kwangu here ava. And the devil is using those altars when our smiles, our warmth, our effort, and our gestures are wasted to the wrong people. When last did you look at your child and say, how are you? Waswera sei mwanangu? Kwakuri sei kuchikoro? I'm fine, my daughter. You're okay. Mwana wako haudaro. Wako ndokurowa. Ndinouraya munhu panapo. Handidi munhu akasina kukwana. Wazosvika pachechi unenge uchimbundira zvivana zvevanhu ukachisimudza ukachikisa. Why? It's a spirit that have destroyed us. And it's an altar. And the people, these are things that affect us, that takes confidence away from us, that are destroying families, that are killing the education of children. But we don't pray for them. The spirit of relevance and reverence to your children. Mbotarisa munhu ari padhuze. Uti Mwari ndibatsirei ndidewo mhuri yangu.
mweya wehasha utiparare. The process of destroying my strongholds, you need to identify the stronghold. You cannot destroy what you don't know. If you want to destroy a stronghold, identify it, name it. E.g., the spirit of lack, the spirit of fear, the spirit of anger, the spirit of theft, the spirit of prostitution. Kwete kuzonyora uchiti Mwari ndinomboarairwa ndikaona varume. Address the problem by its name. The next step, when you have identified the stronghold, repent and forgive. Mfundisi, what do I need? Why do you mean I need to repent? You need to cut off the legal ground so that the enemy does not find an airport to stand on. You need to cut off the legal ground. Regai ndidzoke ipapo pa legal ground ndibatsire. Toti tina baba vanopota vachivarairwa. Who always relaxes. When she see women. Vakadzi vese vanouya kana vati kureiseni. All ladies who come. My mother friend, my father friend. My mother friend, my father friend. Because hakuna boyfriend in a 40. It's a father friend, it's a mother friend. Hakuna girlfriend in a 40 years. That's a mother friend. Chekutanga, the legal ground, it's confession. Chaga a father in the spirit to confess. The second thing, remove my meeting places van ava unomposangana kupi navo. Chechitatu, remove, open up finances to your spouse, because when there's no money, there are no mother friends and father friends. It's fueled by money. Remove your password per phone. It's a password per phone. Share the bank account and the PIN and the log details. Then we have destroyed the legal ground. Okay. Then forgive. The forgiveness of yourself. Kune vanhu vekuti kana uchita chinhu chakashata paunochiregedza, you need to forgive yourself. Because if you don't forgive yourself, unoramba uine guilt conscience. And that guilt conscience eats you. And inoramba ichikurangaridza kuti wakakanganisa, so you don't move on. So if you forgive yourself, you are giving your opportunity to move forward, and you clear your conscience. Okay. Replace the lie with the truth. Be transformed in your mind. For example, lie, I will never break through financially. Kune vanhu vanenge vakazviudza kuti inini, I will never break through financially. You need to continue to tell yourself, I'll break through. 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 If you continue to say it, that lie that you were not going to break through, it will be destroyed. Zviri kumeka sense here? Amen. Prayer and fasting. Mark chapter 9 verse 29. This verse in inowanzowanikwa kuna Matthew 21. You know, this kind cannot be driven out by anything but by prayer and fasting. So if you realize a stronghold in your life as a weakness, you need to pray and fast about it. The other one, do the opposite of what the stronghold is telling you.
pamwe pacho kana uchinzwa kuda kutuka mhuri mukadzi wako If you feel like chibva swearing to your wanomutengera wife, chocolate go and buy pauine chocolate. that aging yekuda kumutuka Pauri kunzwa chingoenda kuda kushopo kutuka. obva nomutengera chocolate. Go and buy a chocolate. Pamwe pacho you need to go the opposite of what the stronghold is saying. Unofanira kuita Ikanga iri zvinopesana kuti nezvitwa usabvise nestronghold. chegumi If you're saying paunongotanga don't pay kurizena tithe, nezvechegumi when log you start in reasoning, transfer paunongotanga kurizena when you kuti start vakadzi reasoning, imbavha I don't that's when trust it them gives. chibva watotanga kumuudza kuti I trust you, I believe in you. But kuenda opposite the stronghold kazhinji kacho inouya ichinakidza. So you need to be really principled and disciplined. And okay, ma-strongholds mazhinji anounzwa ne-fear, addiction ne-mindset. Ma-strongholds mazhinji, they operate using fear. They operate using addiction. They operate using mindset. Most strongholds, they operate using your mindset. They operate using addiction. They operate using fear. Pekuti pamwe pacho you start to be scared kubuda mazviri. Pamwe pacho you start to be addicted. Zvekuti even if when you are not thinking about it, it had just happened. You are just addicted to. Makamboona kuti kune munhu angori addicted kana kutotuka chaiko. Anongotuka, anongotaura pane addiction yakawandisa kuma strongholds. Yokuti kune vanhu vari addicted kuti mari ichitongouya anobva atongoishandisa yese. Addiction. So my strongholds, it's not something chiri easy. Chimwe chacho chinouya chakatoitwa engraved in addiction. It's a stronghold. Yokuti pamwe pacho you don't even use your sound mind. It's something that you just do, relaxed, and you are so used to do it, and you are in a comfort zone, and it's an addiction. Kune munhu ane addiction yekutongotuka so. Yokuti anotongotuka, it's an addiction. That person just shouts. Ndokuti umwe munhu angonzwisisa kuti ma strongholds, they come nema varieties of ways. Ane nzira dzakawanda dzekuuya nadzo. Mboudza mumwe munhu ari padhuze kuti you must check all your addictions kuti are they not related to a stronghold. Kuti unonyatsoona kuti mahabits ako, are they not a stronghold. Kune ma-stronghold, ndainamatira mumwe munhu ane stronghold yekuti haatongopedzi project. Akatanga project so yakunopera anobva toisiya. Kune vanhu vane makamboona vanhu vanoti anoregister course kuchikoro kuuniversity chako akangoiti study obva toisiya. Iye anotofunga kuti ndaakuboekana, but it's a spirit iri kukurambidza kupedza. Kune vanhu vanogona kujoina group. Mufundisi ini ndiri ve-ushering. Kwandakabva I'm a chief usher obva apinda mu-ushering. Akangoita 3 weeks, the appetite to ushering, the appetite to wear the uniform, the appetite to serve, it's an addiction of premature endings. It's a stronghold of premature endings. Yekuti unochifamba nechinhu chako, unochovha chinhu chako, unoisa effort, yakunopera wabvongozviti. That one, it's a stronghold. Inobata vanhu vakawanda. Unotoita zvakanaka, but only for a few minutes. That stronghold takes off. Neimwe addiction iri kuma finances yekuti chese chavaronga panozoya mari yachawiti. Iyo inobata vanhu vakawanda. Munonyora bepa, mugoisa bepa pasi. Mari yacho chingoti ngima account wato umwe munhu. Zvese zvamakanyora. Ndine vamwe baba vatakambonzwa kuChinoi kwatatiri tichiri kuenda session kwairi mwafodya. Chinoi area yairi mwafodya. That's where I did my first degree. Vaiti vakanga vachirima fodya vane vachidanana nemudzimai wavo. Pavanongonotengesa fodya kuHarare havachabatiki kusvika mari yacho yefodya yapera. Vouya wo apologize. Vodzokera futi gore rinouya vonotengesa imwe. It's a stronghold yekuti pese paunobata mari unoita kamwe ka confusion. Unoita kamwe kakudzimaidzwa so. Iyo indoda kuti mumwe munhu areflect kuti how often do you plan when you don't have money?
when the money comes, you completely change the plans. Pane futi imwe stronghold yet the serious love of money. Mweya wekuda mari, it's a stronghold again. Wekuti mari unoda kuiona iri account. Unorwadziwa even kuzvitengera juice. Chaunoda kungoiona irimo account ichangogara irimo audi kuparadzana nayo. Money is a medium of exchange for it to be kept. It needs to circulate to increase. Mama noti kune munhu wekuti kana aine mari even muchienda kushop akupi anoramba kangoibata ari kutoziva kuti unobvisa 400 but akupi 400 yacho anotozoibvisa nemisodzi pana tela but kuti amboibatisa mumwe munhu, it's a stronghold, and that thing you've killed development. You cannot fund a project, you cannot start a project, you cannot even do goodwill. Why? You love money so much you can't release it. It's a stronghold. Kune ma strongholds akafanana excessive drinking, excessive smoking, yekuti unomwa kusvika usingachafambi, unoputa zvekuti it's a stronghold yekuti your life is beer, your life is smoking, your life is kweta vamwe vanhu vane obsession kana kuti vane stronghold yemusic. Music chai. Music is a very stronghold, a time waster, a destroyer, and a killer. Music. Pese pauri une headphones. Pese pauri une music. Aufungi zvevana, aufungi zvemudzimai, aufungi zvebusiness, auna chaunofunga. Every spare time, it's music. And that one is a stronghold. It's a time wasting stronghold. Baba vane mukadzi, baba vane vana, vanogona kushaya 10 minutes dzekufunga kuti mwana uyu ndoita sei naye zvaari kunetseka kuchikoro, but vanenge vachingoda kucheka kuti Jonathan Jedutam abuditsa chii, Tekshua abuditsa chii. Dzimwe dzacho hadzisi dzekunyika, ndedzemuchechi, but it's a killing stronghold. Satan anogona kukupa stronghold yemusic. Paextend kutotadza kubika muriwo chaiwo, vana mai kutotadza kuzvigeza chaiko, ari pamusic, ari pareel, ari pasoap. It's a stronghold that the devil is using yanga isiripo panguva yana Solomon could destroy my characters. Makamboona ere kuti kune mwana anoita kunge chireshe mumba, munogara nemwana ari dead, ari addicted to music. Even ukamudaidza adairi anenge achingori music yake. Ndaomboti mumwe munhu azive kuti these are strongholds dzepalevel yedu. Ko stronghold yeunyopi, kune dhimoni ratisingagoni kudaidzira papulpit, dhimoni reunyopi. Mwari ngaatibatsire. This is the strongest demon in AFM. AFM inokanganiswa nedhimoni reunyopi. Vanhu vese vanouya kuAFM nemapendakostal, pari kunzi iwewe ushande uri kunamata. Ndakamboenda nevamwe mama kukempi, manheru taakunamata, ndikanzwa vachita munamato kuti Mwari ndokumbirawo murume wangu angonzwisisa, uyu munhu haanzwisisi. Masikati vandavadaidza ndikati, mama, murume wenyu chii chaasinganzwisisi? Zvikanzi anotsamwira kuti hembe dzine tsvina, anotsamwira kuti ndatadza kungosuka maplates manheru, mufundisi ndakaneta. Munhu angatopopote kuti hanzi mumba munoita mapete, sukai mandiro manheru. Anotsamwira mufundisi zvinhu zvakangofanana nekuti mubhedha pamwe ndinenge ndisina simba rekuwaridza. Anongotsamwira mufundisi zvinhu zvakangofanana nekuti pamwe nyama haina kuibva musi iwoyo. Ndikanyatsoona kuti uyu murume mukadzi uyu, even ini mufundisi chaiye handigoni kugara naye uyu. Ndingaberekwe panyika yevapenyu kudya nyama mbishi, yatotengwa yotadza kuibva. So munhu iye yega akareplacea paanofanira kushanda nemaoko ake neprayer. Haasi kufanira kunamatira baba, ari kufanira kunamatira spirit of excellence. Kuna ana baba vari munomu vekuti unoitira mukadzi hasha paari kukubvunza kuti tichatengawo rini mota.
imimi baba tigere panapa tichazotengawo rini mota. He unoda zvinhu, iwewe unoda mari, hautombondidi. He wakabatwa nemweya wemari. Iwe ndiwe wakatondiroora, ukasatenga mota watondibira, handina kwandichazowana mota. Iwewe ndiwe uri kutopedza mazuva angu, pindura mubvunzo. He baba tiri kubvunza vana vari kudawo bhutsu. Bhutsu dzine basa rei? Bhutsu dzine basa rei? Unyope. Kana wabvunzwa kuti tiri kudawo bhutsu, itiregai nditsvage pisho, usakavhire unyope nehasha. Vana baba chete maoko mudenga yaka. Zuva rakafanana neSunday kudai, regera kuitira vana vako hutsinye kuti every Sunday vanodya hupfu, every Friday vanodya hupfu, every Saturday. Iwe uri mupenyu, woita kunge vana vari kurezwa nemusingo, iwe uripo, ndebvu dziripo. Zvinotibatsirei kuti tina baba pamba pasina anything chinoratidza chinotisiyanisa nevari panext vasina. Vana baba chete maoko mudenga yaka. Budai padhimoni reunyope, budai pastronghold yekutiza responsibility and replace it with prayer. Hakuna mukadzi asingadi kumbonzi nababa nhasi hamusi kubika, ndiri kubuda nemi out. Iwe unongochika kuti zveout zvine basa rei? Vanhu vanobuda out ndevemadhimoni. Aiwa, hatina kunamata kuti tipuse, hatina kunamata kuti tizungaire, takauya kuzonamata kuti tiwane uchenjeri. Vana baba maoko mudenga yaka, ramba dhimoni reunyope, ramba stronghold yeunyope. Alright, stronghold acho handiri kutaura nezvavo. Vanhu havadi aya, vanoda kusunga mweya vana tete, toda kusunga mastronghold. Munoziva kuti vana tete vazhinji vaitotishuvira zvakanaka. Vazhinji vacho havasi kutikanganisa. Chiri kutikanganisa mararamiro edu. When last did you give a seed offering? When last did you write a resolution and pray about it? Mastronghold. Pane stronghold of lacking to plan. Amuna chamakaronga. Iyo zvigorera pakati. Do you have anywhere where you wrote your resolutions? If you wrote them in January, do you still have the paper or you threw it away? Muzita ra Jesu, amen. Muzita ra Jesu, amen. Okay. Ndanga ndichitaura nyaya nanga ndichitaura ndaudzokorora. Identify the stronghold. Repent, forgive. Replace the lie with the truth. Pray and fast. Then obedience. Toda kudzokera kuma resolutions edu. We want to go back to my strongholds. Ndaumbonamatira ma strongholds. Ndakunamatira ma stronghold. Tinobuditswa na Jesu. Hakuna munhu akabuda pa stronghold nekugona. Mwari vanofanira kukubudisa. Ndinoona kuti vanhu vazhinji vari kufamba famba. Mai makanda ingwemba kuti vakabuda sei. Vanhu vari kudaenda bathroom endai ndigokunamatira imese matsoka. Ndoda kuziva wakabuda sei. Umwe neumwe ane stronghold yaanda kunamatira. Tine patinofanira kuzonamata. Wakabuda sei ndudzi wakabuda. Ndoda kuziva wakabuda sei hama. Wakabuda sei ndudzi wakabuda. Patsaona iye wakabuda sei iwe. Wakabuda sei ndudzi wakabuda. Vamwe vakafa wakabuda sei iwe. Wakabuda sei ndudzi wakabuda. Ndoda kuziva wakabuda sei iwe. Wakabuda sei ndudzi wakabuda. Patsaona iye wakabuda sei hama. Wakabuda sei ndudzi wakabuda. Ndiye Mwari, ndiye Mwari, ndiye Mwari, ndiye Mwari. Ndiye Mwari, ndiye Mwari, wakanaka ndiye Mwari. Ndiye Mwari, ndiye Mwari, aombe ndiye Mwari. Ndiye Mwari, ndiye Mwari, kanikani ndiye Mwari. Ndiye Mwari, ndiye Mwari, ndiye Mwari, ndiye Mwari.
Maskatano nezita ra Jesu. Kune ma strongholds akagara emweya. Kune vanhu vanorwara, kune vanhu vane ma challenges. Kune vanhu vamwe vari kurarama in the space of the ancestors where they are controlled by certain spirits. I'm checking, ndakumbira vanhu kuenda ku bathroom. I want everyone to be stationary. Ndakuda kuita basa rangu. Ndakumbira vanhu kuenda ku bathroom nechikonzero. Hapana achafana kudzokera mumashure unless uri kuya panzvimbo yako. I want to arrest every spirit that exalts itself against the word of God upon your life. I want to command in the spiritual territory and in the spiritual realm that every altar that I'm commanding you to come back. Vanhu ngatirege kufamba kubuda pane zvandakuita pane zviri kuitwa naMwari munzvimbo dzemweya. We don't want to transfer spirits, we want to cast them out. Kune vanasikana kuti you don't understand what is happening. Kune vanhu vanonzwisisa vane ma-altars avanogona kupwanya ari habitual. But kune vanhu vanorarama ma-altars ari beyond the reasoning of the mind. Vanhu vakafanana nevanorarama ma-marine spirits. Vanhu vanorota vachidya vachidyiswa vachifambiswa. I'm commanding the atmosphere to be filled and be saturated by the spirit of deliverance. As I speak, ndiri kurayira mhepo yakabata ma-altars
evanhu vanoshandiswa zvavasingadi kuti atange kunzwa izwi rangu nezita raJesu. I am commanding every evil altar under the command of my voice to respond. Kune vanhu vakabatwa nemweya yakararamwa mumadzibaba. As I speak, kune vanhu vekuti your body becomes uncomfortable. You feel there's something happening to you. I want you to step forward. And ndakatoswedera kugomo ndine vanhu vandiri kutaura navo vanofanira kuregedzwa. Baba, nezita raJesu, I am commanding the atmosphere to change. Even ukasauya kuno ndiri kudeclare uri koko kuti hakuna mweya wengozi unogona kunzwa izwi rangu ukarega kundinzwa, kana every serpent spirit inogona kunzwa izwi rangu ikaramba yakagara. I am going